Chindonovhara pool table kubredo naye. Unovhara zvakanaka netende. Ndinoda inenge yavhurwa ine mhepo. Unoifara. Guys, yeah, itime mchitega vamwe guys, mchishare live, tag others and share the live. Tag others and share the live. Ana Mary ugondibata ku seri ndikuona pamusoro apo ana kumsoro ugondibata ku WhatsApp kana tapedza panapa. Ugondibata ku WhatsApp kana tapedza panapa guys. Itai share the live. Share the live guys, share the live and tag your friends. Tag your friends guys. Tag your friends, tag your friend list enyu, share the live. Let them also come and learn one or two things. Kuruda kutonaya tafara, kuruda kutonaya Judith Baldwin hands kwakanaka here sister. Kuri right Judith. Kuri right. Share the live and tag your friends guys. Tag your live and tag your friends and share the live. Kana kwatanga uda. Ukatanga kuda kunaya kudai so guys isive masinus tobva takaura zvedu masinus totogara takabloka mhinhu idzimai mwana kuzviri kuda kunaya kudai hama 1 chaivo anzitavepo Angela tag your friends tagai mafriends enyu perpetual nyaya yemasare was supposed to have been done today. Nasi ndachitouya nelive yemasare iyoyo but zvinongoitikawo antiona saka kana paine vanhu vanenge vari pachitotaura tombomsendeka matopiki agara ndeedu hatize tinozongouya nawo anditimaona so probably Wednesday yes Gina muzanenamo probably Wednesday kana pasina munhu anenge auya nenyaya yake anditiona tete chaivo maswera sei ingwa iko kwamuri mamuka sei tete chaivo mamuka sei makusendeka kwamuri koina hamudi kuti ndikubate here tawanda iwewe unogara uri muWhatsApp mangu uchingotara zvisina basa tawanda unenge uchinditi unozati mangwana ndiri busy naiwe tawanda hako uchindita zvanenge uchinditira izvozviya asi tawanda ka mainokumuri sei guys itai muchitega vamwe guys you are being selfish guys tegai vamwe you are not tagging other people tegai vamwe tikunze kufamba tegai vamwe Yidha marwe asanda muona hapa asati adzoka apa yidha marwe letu ambe ngari pana pasati adzoka aminoti aenda kupi Thank you Amanda Jenny, thank you tegai just a rose zviri sei ya tegai vakati wandei vanhu vanga vari panapa vandato tatozviona ya panapa pakaipa munyaya dzemasare nesoro hanomukuona kuti vazhinji vanayo experience yemasare vazhinji vakabva neko kunonzi kunochekwa andimazviona ambiloni rufu zviri sei right maitawa muchidzoka chibva madzoka muchitega venyu Pamela tega ibva wadzoka uchitega vako Cecilia Gova ibva wadzoka uchitega vako Esther Kamangira ibva watotegawo vako shorai wete hande vasikana Messi Masimba Rosemary maitekla ibva muchingotega hanzi 1:30 and it's holiday so kana muri pa holiday aiwa pombonokai ya Milka ari kutega tikuona tega share guys share munzwe guys share Donald mambo mama skwera sei hanzvadzi ibva matotega mabhuru enyu hanzvadzi Donald totega mabhuru enyu ari pa free pa uyu you don't wanna miss this guys you don't wanna miss that mudzidze panapa tinodzidza tinoseka hedu tinodii but tinoda kuti mudzidze zvakawanda tegai my friends enyu tegai achiworo simuri sei vaita esimutende zviri sei soro I don't know no we will explain don't worry we will explain
Right, don't worry, we will explain. Kana takutaura nezvenyaya yacho iyoyo. Explain kanhasi atingakwanisi kuti tiitaure hedu nokuti pane vanenge vakamira varipo vakamira hanzi naAudrey Drain ndimoroseiwo please. Yes, ndakumochibva watega vako 5 Audrey ndakumorosa chibva watega vako 5 vanhu vangatatinawo pana pagaizi asati vadzoka asati vatoona kuti live yadzoka chivatege vanhu vangu vari pano asati vadzoka pano vese vamwe asati vatoona kuti live yauya uyu angachitaurisa chaiko chairo Ramai Masha asandamuona Ramai Masha angachitaurisa mucomment section even Linda Brooks angachitaurisa mucomment section asandamuona asandavaona. Messi Masimba, thank you. Take a British. British anoda kune majusuko ndokwa British zedu idzi panapa munarova panapa ndi 10 days. 10 days arts. 10 days uri piko naimi guys. Where is 10 days? British unoda kumajusuko. Ena idzi ziri kuitika mukati mopenyidza British ikasoma. Unoda kune majusuko. Ramai yadzoka Ramai iziye. Abigo kwamiridza butete zviri sei right. Twin J auya here ndambomuona Twin J ya kadzoka kamunina kangu ka memory msipa kavepo kavepo tapa 800 guys ndichanoza ndichitatu pa 1000 Precious Kative zviri sei Precious anga asipo atodzoka izvozvi atouyawo izvo zvanga asipo. Tony Blair kuna hanzi Tony Blair murume vava here minister hanzi after nditambira kuinsta ndikumuona angu kuinsta yako kachipeshongura chero maadmin asandavaonawo chero maadmin asanda Samantha uri kutega mukomare vari kumbodla dhora vari paZimbabwe apa vari kumbodla US mazano vakatiramwa pano mukomare Raymond makumbe makatiramwa mazano muri kudla dhora renyu muri pa mabhunu muchapera asvika muri paZimba apa mazano muri kutambira pano ugona mukomare vanga vakutanga varume vakaonanga kuti open up vachitobvunza kuti blaza vachida kutoenda nenyaya dzavo kuna mukomare vakabva vati short left vakaenda kunodla dhora ravo vari paZimba pakariba apa. Lilian Ruwewe zviri sei kazika Lili zviri sei hanzi is shifting ndiana ari kushifta hanzi natamika uya hiye maadmins sora itamika ndaona iwo woga kwa wamwako varipi paita tamika chiti na Gordon vamwe vacho havanoti vaindepi right hanzi mborwa music aiwa music azviti gotora John unondipe 40% yacho naiwe unondipa tangwa isa pa PayPal apa kanda pa PayPal ndoridza kakanda pa PayPal ndoridza kanzi komuro yakazodi muro yariko ndatotaura naye musi unoyu muroi achitoditi SIS-MELLY rambai muchindinamatira ndoda kumbofamba pane kwakanzi auye kuzobatsirwa kuZimbabwe nenyaya idzi dzeuroi idzi saka itoti ndibatsirei chichi yeukai makuvaro zviri sei hanzi ndimeroseiwo abva rukomblena yesi yeukai makuvaro naibamini muri kudiko magi masana ndikadana sarako magi munhu wakwanobva uya pana chimhanya ndikakudana sarako munhu wakwanobva uya pana pachimhanya kuti uda kutodisturba life ndosaka ndisingadani sarako anobva uya achimhanya panapa kuzodongorera anobva uya achimhanya ndikangoti magi chete anobva toya achimhanya panapa kuti weisi shuvai makonese uri sei right guys tikufamba wantapa 861 nyadzisai chigwende zviri sei tulabe chilude anambomona shaudhirai chiri mumba uri sei Belinda vimba ili lishava mukwashamboko zvaakazoita manje dezaiva mukwashamboko zvaakaita mukwashamboko ndazonzi mupostei paya irweba chingofona uyu hello ndisagede naye wongorabvira kundifonera ungandifonera uzati mande ndiri palive shuwa unondodaira sei naye weitai iwe unombodirei kufamba usiku Shakir ndonovhura geti mukwashamboko yaya aona kuti ndamuposta kana nzikwaitapu ndakumbirwa kuti postai yesi idharufaro ndaposta Edina Mburuma zviri sei ndaposta paya anditika Mavis uya kuWhatsApp tauri nyaya dzemafuta shamwari uya kuWhatsApp uko ndaposta nditi wainda kune musikana wake uko kuna anza musikana wake yagara zviya aenda kune musikana wake kuya kwakunotora picture yapa profile picture kwakunotora picture yaanzvadziva vaya anza nemukoma yaanzvadzi ave kuya pana panzanigara zviya anzvadziva vanonzani kuanzvadziva ave kuya pana atsanu vacha kana vanonzani
vainzani Aaron kwakunotora picture yamukoma Aaron naye kwakunyora ene mukosha imboko zveshuwa kwakunyora kuti uyu ndiye Aaron akaita armed robbery kubhazi regweru rakanga richibva kumvuma saka izvozvo akatiza ari kutsvakwa mukange mamuonawo guys kwakuisa picture yamukoma Aaron vaya kana mamuonawo guys kunzai kuzisa mapurisa ari padhuze nemi mufunge imi mukadzi wamukoma Aaron akutoti honaiwo zvaitwa nanikikiri nemunhu ndikati tigopinda bhizi kunotsvaka kumapeji kuti apo azviposta kupi. Thank you dadirai takapinda bhizi nemukadzi waAaron tichinotsvaka kumapeji kuti aposta kupi kwacho kwaaposta kumagurupu ndekupi kwaposta kuti tinoudza kuti ikunyepa ane nyaya yake takatsvaga magurupu ese tikatsvaga memwana tikatsvaga kumagurupu mamwe nemamwe andandisiri memwana ndakanopinda chida kunotsvaga kuti tione kuti posti tikaishaya saka takazoona kuti esi Clarisse munemu takazoona kuti aiwa mukosha mboko zvaakaita akanga achivhundusira Susan hanimaona saka ana wakaposta akagadzira chinhu chake ichi ndobva ati vaudza kuti game on game riya ratanga manje handi ndo zvavari kuda hanzi naOS pool covers moita live mwechitoterani unoenda kunokubatsira kwaunoda kwaunoona kuti unodzidza pool handika kwaunoona kuti unoshona chaunowana chinobatika handiti ini kwasoga ndinoenda for entertainment kana ndisina chandinenge kana ndaona kusinawo imwe live yandoona kuti ndoenda kunodzidza ndoenda kungonoseka undiriko kana ndaona kuti kune titetiruda variko handingaendi kwasaga ndidi kunyepa handingaendi kwasaga nekuti handinashandeni kwasaga ndekuemafanisi ndozvinoita kwati tetiruda uko ndokwandinoita animaona kana tikwaitawo dzimwe live dzandona dzinombotona namaigunguwo vaya nanamadhumbe fei ndoenda kuona kuti kune chitotagwa zvimwe zvine zviri zvemusoro saka unongoenda kwaunoona kuti kunokuitira saka ndobva ndikabva tanati aiwa anga achida kuwachisa uyu unoti Susan angokwata kuti manje ari kuposta bhodhe tikati timira tichage takatsvaga tikashaya tikati inem iwe uri kuwachiswa iwe hakuna munhu kwaaposta ende zvesho kwakusina anga achitomuwachisa zvake kuti tibvise kanzi nokuti akazopesera kuti chiudza tete vako kureva inini chiudza tete vako shumi vabvise posti taurirani handimona ndopatakazati hakuna kuaposta munhu anga achivharawo aida kuvhundusira chii aida kublackmaila ndikikiri musikana uyu kuti abvise chii kuti abvise tibvise posti isi kana patakasaka tiposti hativhisi saka kuti kwai vaudzei vabvise posti taurirani ndikati hapana zvokutaurirani itori mboko mukosha yazvacho sezvo dzichari chari kupedzisira zotsiriya right guys tadzoka handika tadzoka kudai so guys ndoda kukumbira chimwe chinhu chimwe chete handika nyaya iri kuuya pano handiti anzi nyaya iri kuuya pano handitika inyaya iri very sensitive handiti so ndokumbirawo kuti ngatiisefei mashoko handitika let's not judge munhu nokuti munhu anenge aya kuzotaura chii teresa govhu ndeipi anenge aya kuzotaura nyaya yake ega achida kuzama kubuda kuti afire zviri nani so takajaja munhu kana tikata judgmental kumunhu nyaya yacho munhu anotodza kubuda zvakanaka saka ichi chikumbiro guys ndikakuona kuti uri kujaja mucomment section what I'm going to do is I'm going to block you ndozokuvhurira kana live yapera iyi handitika kana live yapera ndozokuvhurira ndikaona kuti uri kujaja sterek I will just block you tozokuvhurira wozoona kwenotevera iyi wodi woimisira kuti inenge isiri yako saka let's be sensitive panyaya iri kuuya because inyaya ine sensitivity yakawanda handitika yakawanda sterek handiti so imi guys mondisharawo live handika share the life mushare live regai tibate guest wedu right hello sisi maswera sei asimanga matorara aiwa okay ndo ndinozwa voice renyu riri pasistereki ndichimbotaura nevana ndavaudza kuti ndozva
ndikuita dakuita ndaisa nyaya yangu nasimete saka anga vachingondikansela kuva ndikunzwa kutya because handisati ndamboita open up ever since. Now ndosaka ndikuda kuti mugare zvakanaka, musununguke, take a glass of water, mugare nemvura yenyu paside. Ndoda kuti musununguke, hapana munhu achakujajai, hakuna munhu achafamba nemi madhimini atorimo mucomment section akatogarira kuti judgment of which hapana zvapo, because tatowirirana so far. Team ndatoiudza kuti please tokumbira sensitivity and no one to judge. Kana ukajaja ndatoudza kuti inini personally ndikatoona comment kujaja, I'll just block you nozoku unblocka mangwani handika kwakuya dzimwe nyaya. So far we are on the same page, don't worry, hakuna munhu ari kukujajai. I want you kuti musununguke, kuramba makazvichengeta mwoyo menyu, amufi makuwana peace, muri kungoshungurudzwa nechinhu chisingagoni kutaura handika. Let it out, releasai, let it out, zvibude. Tombonditi mama tasingade kuudza kuti kunyarara kwamakaita kushaya help kwamakaita muri kuzopesera maita lash out kwatire ndito exactly shaya kuti tokubatsirai sei. Anti mazviona. So munopesera makuta makungotira rafu munhu ari padhuze nemi nenyaya yekuti makaremegwa mukati. Saka sometimes talking helps. Anti maona. So sunungukai zvenyu, hapana anokuvhiringai kana kutaura zvisina kunaka. Imimi chingoziva chinangwa chenyu kuti you want to be a better person. That's why munoda kutaura nyaya yenyu nekuti musununguke muwane closure mubva masununguka. Anditi chet. Right. Saka tangai zvenyu kubva pakutanga chako tinayo time chaizvo. Tangai kubva pakutanga penyaya, musasirire any detail. Muchienda zvenyu ndiste takateerera zvedu tiri papa ndifamba nemi handika, then pamunozopedza utozoona totangira papi. Ande. Alright, maita yenyu simeli. Chokutanga ndongoda kutenda Mwari vandipa mukana kuti ndizivawo nemi, ndizive platform yenyu, ndimundipe mukana iwoyo kuti nhasi ndikwanisewo kutaura zviri pamwoyo pangu. Ndoda kumhoresa vese vakateerera. Chingoti makadi henyu. Ndiri mai vane vana 4. Vese vana vangu vari 4, 2 boys 2 girls, vese vane different fathers. And handina kumborora zvokuti ndakagara pamurume for a long time. Saka nyaya yangu yakatangira pakuti ndakakurira kumusha kwandakakurira kwakuri kuti hatina kumbobva takaziva taitambura, handina kumbobva ndakaziva zvokuti kuti unziwa wamakoko kana fanta iyaya zvichiri kuwanikwa ukatoimwa musi uwoyo inenge iri musi weChristmas neNew Year. Ende ndopataizivawo tiri ipapo. Kuchikoro taienda tiri vanhu vaya vasina mabhutsu, unozwa matoilets ekumamisha anenge akazara mazimvura maweti chibva tapinda imomo. But handina kumbozviona hangu. I was content with that life because I was born in it. So tagara kudaro ndofunga grade 4 ndopakauya mukoma wamai vangu kumusha ikoko auya kuzoona mai vangu. Handizive kuti vakataurirana kuti kudii namai vangu nababa vangu. Indakatozongopedzisira ndaudzwawo kunzi uri kufanira kuenda kunogara namai guru kwavari kugara. I don't know if I can say the city zviri right here. But no, you are free to say what you want. Kana mchida kutaura city you can say. Kana mchida kuchinja yenyu stare city, it's up to you. Tokoda timite zvinhu zvakakusunungirai kusungunukirai imi. Alright. Ndakabviswa kumusha kuya ndikaenda namai guru yava ndaigara navo kuBulawayo. Ndokwandakazokura ndichigara ndichiendeswa kuchikoro. Saka later on ndoyandakazodiscover kuziva kuti mai guru ava havana kuita nemurume wavo anga akavarora, vese vanga vari masoja. Saka vanga vaine mwana 1 wavo ivo mai guru vasina kuita nemurume uyu, vanga vakaita vari kuhondo. Ndokwavakazosangana nemurume wavo uyu wavo wekutanga, baba vemwana vanga vainaye uyu akafira ikoko kuhondo. Saka vakanga vataurirana vabereki vangu kunzi pamwe chete nemurume wavo kunzi iwe sezvo tisina kukwanisa kuita mwana tiri 2 marriage yedu, titora mwana wemunin'ina wako plus mwana wako 1 wauinayo voita 2,
zvoenderanawo naivo baba mukuru vavanga vaine vana vavo 2 kuprevious marriage yavo poita vana 4. Saka takagara takadaro tiri 4, vana 2 vababa mukuru nevana 2 vamai guru tichiverengwa takadaro. But pamagariro manje ndiri ikoko kuchikoro ndandiri munhu uya wekuti ndaimuka na4 panguva yacho handina kuona kurwadza kwazvo because ndakajaira upenyu ihwohwo kumusha. Waimuka na4 ndaisiya ndaklina inge iri imba yavo inge ine 7 bedrooms. Saka ndaisiya ndaklina kana kuri kuti vachinjira mashitsi vaisiya vachinja zvese mashitsi osiya waklina. Ave vamwe vana wavo mwana mukomana uyu nemwana mukomana wababa mukuru vanenge vakarara, then mwana musikana wababa mukuru uyu anenge akatorarawo instead yekuti ava achiklinawo neni. But handaizviona manje plus neexcitement yekuti ndapindawo mudhorobha zvese ndaisazviona. Nekuzivawo kuti ndakumagetsi ndakudyawo chikafu chokuti hazvisisiri zvekuti sadza nederere. So takagara kudaro nchirarama upenyu ihwohwo kuti vanga vaine chirugu chetsuro nechirugu chemadhadha nechirugu chehuku. Pamaweekends ndaipinda ndini ndoklina zvirugu izvozvo vakomana varipo. Vanga vaine mbwa dzavo 4 everyday ndaifanira kutoti ndisandaenda kuchikoro ndinosiya ndabvisa tsvina yembwa iya dzagara dzakasungirirwa dzakaita kutenderera imba so. Saka ndaisiya ndaklina tsvina yembwa iyoyo ndoenda kuchikoro. Ndaisiya ndaita zvese ndoenda kuchikoro. Kuchikoro kwacho waenda usina kudya, wadzoka usina kudya, wosvika wotakura cooler box woenda kupaki kutengesa mapendikola. Ndinoenda kupaki. Ava vamwe vana varipo vanga vaine mukana manje kutora mabhuku avo kuenda kulibrary. Ini ndotora cooler box ndoenda kupaki. Paanenge aperera mafrizi aya ndopandinodzoka. Kana ndatengesa zvavafadza ndopandaizokwanisa kuwana mukana wekuti ndivakumbira kuti ndakuchikumbira kumhanya kulibrary. Kana musiwo zvakakodzera kuti ndiende ndonzienda. Ndiwo ngori mukuru pavana vese ava here? Ndandori mudiki. Okay. Ndonzi enda kulibrary kana kuti dzokera futi kupaki. Saka ndoupenyu hwandakararama ihwohwo. Saka yakazosvika nguva yekuti baba vangu vaiti vachiuya kunondivhakachira vaiuya, ndo vaiuya vega mai vangu vasinga. Baba vaiti vakauya gona kuti after kana kuti 1 year vouya pagore vaiuya kana kuti ka1 vauya ndaisawaniswa mukana wokutaura navo uya wozvakapedzisira ndakurwadziwa neupenyu hwacho. Weekend ndaibuda ndoenda kumarket kana paina anoziva kubva kwandaigara kulocation kwandaigara netsoka nchienda kumarket nesaka ndosvika ndononhonga makabeji like toti sekumbara ndinoziva kumbara musika kwewo nodeswa kwewonhonga makabeji aya. Saka iko ndaenda mutauni market ndichibva kulocation netsoka ndosvika ndonhonga makabeji aya ndosagara ndodzoka ndakatsvika ndoinaro kumba ndozvaifidha tsuro izvozvo. Ndaisaziva bhutsu yandaiziva kuenda nayo kuchikoro ngeri school shoe. Ndabva kuchikoro ndobvisa school shoe ndoisa mumba. Handaiziva chinonzi patapata, handaiziva musu panonzi Christmas kuti hembe dzakutengwa. Waiona kuti yangu kuhembe ukaitarisa zvimwe zvacho zvokuti izvezvi ndakazvifunga zvokuti ava vamwe vanoitozonditarisa kuti vakundiseka kuti watengerwa hembe notudhori unokodzera tudhori. Ivo dzavo dzakanaka dziri dzemunana Edgars ndokuzanga iri maakaunti ekwaEdgars. So ndakararama life iyoyo yekuti ndazopedzisira chiti April taienda kumusha kwababa mukuru iholiday chikoro. August ndochinzini ndoenda kwangu ndandakunzi ndafree wekuta nchienda kumba. December tinenge tiri mutauni. Saka yakakwana April yekuti ava vana baba mukuru vakanzi vari kuenda kwamai vavo, vari kuenda mai vavo varwara, saka vari kufanira kuenda kwamai vavo. Inini pamba ndobva ndasara nemwana wamai guru mukomana uya. Baba mukuru vadzokera kubasa, vaigara kubasa.
kumasoja. Mai guru vanga vaenda kumusha. Vatasara tiri 2, but ndasiya ndapuwa task yangu iyo kuti mafreezes akapera uchinohodha mari uchichengeta uchinyora uchiita sei zvese. Ndopandakasara nemwana wamai guru uya. Mwana wamai guru anove ndi brother yako. Brother yako kai? Ndopakandibata. Ndopakakurepa andirepa akandudza kuti kana ani nani waushaudza hapana anokubvumira nokuti uri kumboziva here kuti sei uri panapa. Ndakati inini handisi kuziva nokuti ndakangoudzwa kunzi ndikuuya kunogara namai guru. Zvikanzi ai bereko vako nokuti varombo zvishota ati varombo because dzimba dzadziripo dzemapango dziya muchiziva ndidzatati nadzo pamba dziri 2 isitaira mukicheni amai nababa mubedroom ende tiri vana 4 vasikana 2 vakomana. Saka tairara kuti iri saidi revakomana iri saidi revasikana. Saka nekutoro kwaakabva aita ipapo kuti nokuti kumba kwenyu muri varombo vakushayira mari yekuchikoro. Saka panapo ukangobufura muromo chete uri kubva wadzoserwa kumba kwenyu kuchikoro hauchaita sei hauchaita. Angane makore mangani mukomana? Ini nekuziva ipapa handidi kunyeba pachandoziva ndichotanga ari mukurusa kwandiri because ini ndandiri grade 6 iye anga ari form 2. Alright. Ndakanyarara. Saka bamukuru vauya ndo pakabva tazonyora matesi. Saka bamukuru manje vayanga vari munhu yauya anoongorora anoona manje kuti something is not right panapa. Pavandibvunza kuti iwe uri right here? Ndikati ndiri hausi kurwara. Handisi kurwara. Wonyarara. Ndoita zvandinoita pamba. Wandibvunza futi iwe pane chiri kukunetsa here? Hapana. Vonyarara. Saka pakazouya manje takagara zvakadaro bva pazouya tanyora test yekuti ini ndakufanira kunyora iri grade 6. Ndanyora matest ndopava ndakabuda ndiri ndaitambira kumanamba 1 2 3 then ipapo ndopandakauya ndiri kunamba 15. Bamukuru ndobva ndishedza tiri tese vana tese ndobva vanyatsoti vamwe vese muri 3 apa pa4 wenyu 1 ndiye andirwadza because ndiye munhu andiri kunyatsoziva kuti tangasofanira kubuda nenhamba yaabuda iyi. Chii chaitika iwe kuti usvike panamba 15 kubva kunamba last time ukaita namba 2 nawo panamba 15 chii chiri kuitika? Ndikati handisi kuziva ndevere yachona ndoruno yavo yakandoomera yazodini ndashasira vakati pane zviri kuitika chii. Saka vakabvaita zvezvokukutyisidzira kuti sara uchifunga nyaya yako mushe ndikubuda panze ndichidzoka ndautondudze kuti chii chiri kuitika. Ndobva wabuda bva vanotema shamu yavo yemupichisi mugarden papa ine orchard pamba watora tema shamu yavo yemupichisi vanga vasingade kundorwa vaida kungondityisidzira. Ndobva vauya mai guru vanga varipo ipapo vakatanga kutaura kuti haasi kuita zvemabhuku yeyu havachataura. Ndokubva bamukuru vauya ndakudedera maizvikanzi ichi ndikati nina ndisi kuziva kuti ichi chavo ndiri kutadza kutaura. Zvikanzi taura ndiri kuziva kuti une zvauda kutaura taura zvizvi panyepera rusimudza shama. Ndikati akutaura chokwadi pamamusipo muri kubasa pane zvandakaitwa. Zvikanzi nani iye akabva anditi zisotsva mwana wavo uya mai guru uya. Zvikanzi chii? Ndibva ndanyarara. Zvikanzi vamwe vese budai. Bva vabuda vakwasara ndasara inini nayaiyo bamukuru namai guru. Zvikanzi chii? Ndikati inini ndo zvandakaitwa. Mai guru akabva vati unonyepera mwana wangu uri mharadzi. vakatanga kupopota bamukuru manje vaiti vakatsamwa vagona kutaura vanga vangofemera mudenga zvezvekufemera mudenga. Saka ndibva ndatanga manje kufila bed kuti naye mwari kondatauririrei manje apa. Bamukuru vakuti wanga wakanyararirei nguva yese wanga wakanyararirei chedza mwana wako kwamai guru vakati azviite unofanira kuziva kuti mwana wepanapa ndeupi azviite vari kunetsana pa inini mai ndaakuchema kuti
dai ndagara ndazvinyararira zvinhu zvandinyararira but manje ndakazodemba pamberi apo kuti dai ndakaziva ndakazvinyararira because zvakazoitika pamberi pacho mani ndo anga ari mawani bamukuru vakatishedza wanda uye akazviramba akaramba ndazobuda inini ndatora mabhuku angu ndaenda kulibrary ndopakasara akakonfesa vabereki vake vese vari 2 ndazodzoka pachandakazivira kuti ataura ndichokuti bamukuru vabuda vaienda kubhawa bamukuru vabuda ndopandakasarirwa manje naamai guru shamu yenga yatemwa zvefeki yayo ndo yakazondirikita manje kunzi wataurirei uda kudzingisa mwana wangu kushayisa mwana wangu pekugara iwe uri kuti uriwo muuyi zvako saka unofunga ndingakoshesa iwe ndikazokoshesa mwana wangu vakandirova pena ndavakumbira ruregero kuti sori henyu pane zvandataura but then vazodzokera vanga vakuita zvekuvaka kumusha vadzokera kumusha tasara tatega pamba pana bawamukuru manje bawamukuru vaiuya mafridays vauya friday manheru iyaya manje kutanga kwazvakaita bawamukuru vaita zviro zvokuti zviite square zviite unge zvakaenzanirana pavamwe se vaita zvokuti vatanga kushedza mwana womusikana kuti ningi uya kuno ndigire mvura yekuno otakura kapu yemvura oenda nemubedroom wapa oshedze mwana womukomana ongomubvunza tumakweseni mubedroom imomo zvavainyatsoziva kuti after 8 tinenge tadhamba nekuneta seni hangu inini ndinenda neta kuti uchibva kumafrizisi uchatanga kubika upedza kubika uchasuka maplate ucharara watsvaira wapinda mukicheni nenda neta saka unenge wauda kurara saka vaziva kuti takarara tineta rara vaimirira manje vamwe vese varara vashedza mwe wese kudaro inini ndindaizviita kupedzisira kuita sekushedzwa nzi uya kunondigire mvura yandaigirwa naningi wako yaita sei yapera ndobuda ndoenda nemvura yeye musi wekutanga zvakatanga vakanditi vharado ndobva ndavhara ndapinda nemvura yangu yezvanzi vharado ndoda kutaura nenyaya yekubatwa kwawakaitwa kuyakuya pandaisa mvura yapa ndapfugama bcause ndo zvatayakakura tichingoitawo kuti washedzwa nemunhu mukuru wopfugama wounzwa zvaari kutaura wozosumuka woenda saka ndapfugama pasaidi pemubhedha zvikanzi akakuita sei usapfugama sumuka ndobva ndasumuka zvikanzi akanyatsoita sei akati akandiringa mukicheni matata karara ndo mandandakarara ndobva maakasvika ndobva handivhara muromo ndobva handiti hapana chaunofanira kutaura kana ukaridza mberi ndikukucheka zvikanzi anga akatoisa banga ndikati anga akaisa banga homberi ramunogara muchirodza riya ndoraanga akati zvanzi akaritora pai kati akaritora mugaraji menyu zviya zvokuita kunge vasingazivi kuti ndo marogara ndikati akaritora mugaraji menyu zvikanzi ndobva aita sei ndobva handibvisa hembe zvikanzi sekudai so apo vari kundiita sei autokubvisa vari kundibvisa hembe zvikanzi akubvisa hembe so ndikati hembe handibvisa saka ndikuedza kubata kadhiredzi kangu kaiku kadzoserera panyazvikanzi ndoda kunyatsonzwisisa nyaya yakaitika vandibvisa hembe ndasara nebhurugwa ndaisaziva kuti kunopfekwa mapitikoti nini asi wamana womusikana wayaitengerwa hake ndandisingapfeki mapitikoti ndandisitori nawo ndasara nebhurugwa chete ndabviswa idhirezi ria ndabata maoko ndabata pamberi apa nekabhurugwa akaka zvikanzi bvaita sei ndikati bhandibvisa bhurugwa zvikanzi ungokamira here kana kuti ndakarara zvikanzi rarapa bvavandirarisa pamubhedha wavo paipai bvavandibvisa bhurugwa zvikanzi aitokubvisa sekudai so apa vari kutoribvisa vandibvisa bhurugwa raiso zvanzi ndoda kunyatsoona kuti zvaiitika zvachona bvaita sei bvatora chinhu chake so vatobvisa chinhu chavo chiya vari kutotora chinhu chavo chiya vari kuisa sei vari kuisa amukona zvikanzi achidai so vari kutoita sei manje vari kutoita zvikanzi saka vari pakati pokuita zvikanzi ndichazomira kana ndaona kuti zvaaita zvine zvakwanira akatora nguva homberi handichataura ndanyarara pavaita zvesho vakaita vakapedza ndopakatangira nyaya seipapo yanga yaevery friday yavanoya saturday kuzorora ndaizorora maikuru vaita sei varipo vauya saka zviya zvokuti ndainge ndakatanga ndichifarira kuti zviri nani vaakumusha at least
kushushikana kunomboita kushoma ndakapedza ndakuvademba kuti dai vagarawo varipo ehe. Zero yazokwana ndifunga zvakaitika kwegore rese izvozvo. Yakwana nguva yekuti manje ndichienda kumba. Saka vanga vaine kapiritsiso kavaiti vakakudaro vaikupa. After pills. Handizivi. After pills. Vaiti vakapedza pavanonga vapedzera pese vokuita se vokupa chipirizi okuti imwe achibva wamhanya kunhengerekini kushawa kubathroom obva wageza odzokera unoita sei unorara. Saka yakave rotini yangu iyoyo gore rese rapera. Ndokubva ndazowaniswa manje mukana wekuti this holiday hatisi kuenda kumusha because ndandisisiri kuenda kumba because ivo vaivaka. Saka every holiday tatakuenda kumusha kwavo uku kunochaya zvidhina. Inini ndaichaya zvidhina nevanhu vavakahaya kuti vachaye zvidhina vavo vana vari kumba. Vanobika vachibikira vanhu vekuzvidhina vaibika vari kokumba vounza chikafu vavo vana vakagara. Ini ndiri kuzvidhina nevanhu vezvidhina. Saka baba mukuru wangu aita take over kune uyu mukomana haana kuzoda kuitawo. Haana kudzokura akaita kahwanikako. Akaita kahwani handi munyepera akaita kahwanikako but bamukuru ndo vakazoswera yapikerei. Saka pata ndakapuwa mukana wekuti this holiday uri kuenda kumba ndakakwira. Saka vakandipa ivo vakaziva kuti afunga mupfungwa dzavo vakaziva kuti ndakusweta ndikunzwa ndikudedera mina ndibvise kutopa. Halo. Sorry. Ivo ndofunga mupfungwa dzavo vakaziva kuti uyu munhu uyu akaenda ega kuholiday ukaaite sei adzoke. Ndobva ndipa mwana wako uya musikana uya nemwana wako mukomana uyu wamai guru mukomana uyu ndobva ari kunzi ari kuendawo kumusha kwavo. Isisu bva taenda tiri 3 kwangu. Tasvika kwangu kuyako ndofunga takagara holiday yese yakapera. Imomo mututumba twedu itoto yapera holiday. Baba ndobva vanyora telegram. Adesi vainga ari matelegram kusina zvemafoni. Vanyora telegram kuti vana havasi kuuya tatasarwa 3 days. Vana havasi kuuya handina mari yekuti vauye. Zveshuwa bamukuru vakapinda munzira vachiona telegram iyoyo. Vakapinda munzira vakateera kumusha vakaine mari yavo yekuya kuzochitora. Vasvika sanhasi manheru vanhu varongedza. Ndopandakaudza baba wangu ndikati ini handisi kudzokera kuchikoro. Chii ndiri kuda kuti udzidzewo uzovaona kuchikoro unogona wazodidi. Ndikati handisi kudzokera and I feel bad right now kuti baba wangu akasvika pakufa handina kumbovaudza ndo zvandakaitwa havazvizivi. And nazvino ndipo pandiri kutotanga kutaura pamuri apa SIS MELLY paprogramu iyi kuti ndo zvandakaitwa. Ndokubva ndaramba ndakatsika madziro vakati chii. Ndikati hapana ndichada chete. Baba mukuru vakabva vatsikawo madziro zvikanzi hazviite. Mukadzi wangu anozopopota because mwana yedu tinotomuda semwana wedu. Hazvizoita isusu vanhu vanotiziva tine vana 4 kuti vazova 3 tinoti mwakaendepi chii. Ndikati handidi. Ndopakavashedzwa munina wababa umba mababa chaiye anosirana baba. Ndokubva zvikanzi mwana aramba kudzokera. Ini madhiri avo kuti vakabvumirana chii kuti ndienderei ikoko handisi kuziva ipapo. Ndokubva vauya pamudiki vakati chii mwanangu. Ndikati handisi kuda. Taurai nababa ini handisi kuda. Vakanetsana kusvika kuma11 ndopakazoshedzawo vamwe bamudiki wekuiki muimba asi vari bamunina wababa. Muimba akauya aita zvechisiteni vanga ari musiteni nemumwe anga ari kansela aita zvekanseling kuvanhu zvekukansela pavauya futi zvikanzi taurai nemwana. Bamukuru vachitsika madziro vaiti ndikada kubvunzwa kunzi chakurambidzisa chii kuti uende. Yabva vati aiwa mwana mubvunze izvozvo kuti chii chiri kumurambidzisa. Mwana anongofanira kudzonzi dzokera aende kuchikoro. Tarisai upenyu hwamuinawo panapa muda kuti musvike kupi muine upenyu ihwohwo. Chichiva chivharidza but ini ndasina futi kutombozvimirisira kuti ndichataura chokwadi kuti ndo zvamuri kundiita.
chandaingoda ndechekuti ngavaende vandisiye hangu tiri panhamo yedu. Ndakaramba ndofunga dare rakapera kuma4 apera kuma4 kwakazoedza kuma4 ndandisipo pamba. Ndakaudza vamubhaundiki ndakati kana dai makawirirana kuti inini ndiri kuenda ini ndakutobuda pane izvozvi ndakunorara kumba kwenyu zvokuti kumba kwavo kwacho yanga iri distance inofambwa 30 minutes usiku ihwohwo. Ndakabuda kuma2 ndakabuda ndikati bhaundiki vakabva ati alright enda kumba ini kana handina wandiri kuzoudza kuti waenda kupi kumba kwangu. Pandabuda pandaenda kumba kwabhaundiki vandasvika ndanokera mainini pavandipa pekurara ndobva ndarara. Ivo hamhina kuti vakasara kupedzana kuti chiko kumhino ini ndakazodzoka mangwana achona kwaedza ndifunga mupasiti ivo vatokwira mabhazi rine vana vavo havadzoka. Ndobva ndachigara manje pamba. Baba bva vanditsvagira nzvimbo yekuzvikoro zvekumamisha but zviya zvokuti unenge wakagara pamba uina mai asi mai vachikutrita zvakasiyana nevamwe vana pamba vako futi mai vako futi nakuzvara. But panguva iyoyo manje handaizviona kuti izvi zvakasiyana izvi sei. Saka ndakagara zvakadaro kubva ndaenda kuchikoro ndawanirwa nzvimbo pandatotanga kuenda kuchikoro. Ndakuenda kuchikoro ndakatanga kudana nemumwe mukomana ngari munin'ina waheadmaster. Mukomana iye haana kana kumbobva akaziva zamu rangu. ongova grade anapi? Ndaform 1. Alright. Ndadana nemukomana uyo. Saka musiwo kwakaitwa masports pachikoro. Kwakatangwa bhora revasikana, pedyo bhora revasikana bva kuenda bhora revakomana, chimhanywa. Saka vana vechikoro takanonoka kupedza zvese izvozvi ipapo. Plus vana vaibhadharwa nesocial ndaitiswa zvesocial welfare nababa wangu. Vana vaibhadharwa nesocial welfare kwakwambouya futi vanhu vesocial welfare vachiita meeting nevana vechi vari under social welfare. Saka takanonoka kubuda kuchikoro. Zviya zvokuti vana munongoperekedzana kuenda kumba. Bva ndanonoka kumba ndasvika pamba kumapasti 6 ndasvika pamba ndasvika mai vangu vakamirira zvikanzi wangu uri kupi. Ndichiri kuchikoro zvikanzi ndakanzwa inini handauziva kuti vainga vazvinzwa havo kuti ndodana nemunhu asi ari munin'ina wangu waheadmaster. Anga ari form 3. Ndokubva ndanzi namai vangu handisi kutomuda pano ngaadzokere because iwe ngaende ikoko because panapa hapasisina kuti nokuti kwedu isusu kwaitwa zvezvo kuti mwana musikana wese every holiday unonotariswa kupiwa machembero otariswa kunzi uchiri mhandara here. Saka inini ndikanga ndatobviswa pakutariswapo because amai nababa ndikanga ndakaudza kuti ndakabatwa nemwana wamai guru but zvakatsikwa mumhuri zvezvokuti vakangozviti ngazvipere zvakadaro ende ivo vaida kuti ngazvipere zvakadaro kuti mwana wedu aramba achiendeswa kupi kuchikoro zvakuma zvakadaro. Saka ndandisailiswe pane vamwe vasikana vaenda kunotariswa. Saka ndo zvakabva zvichanza mai yangu kuti iwe panapa ndisisina chandichakuziva nacho kuti uri right kana usiri right because watowa zimupfana zvako zigaba dzokera kwangoti izvo zvongo ukatorarwa nemukomana. Ndakavaudza. Saka baba wangu vakandibvunza vakanditarisa kumaziso, une zvawaita here? Ndikati baba handina. Wanga uri pai? Tanga tichiuya zvishuwa ndiri kunyebera mukomana wenda handinai tichifamba pandandisiri ndega. Tati naningi handina pandambotsauka naye kuenda musangano tachifamba tese tiri muroad. Iye yabva azodzokera pandapesara ndichiuya nevanhu kana muchida kubata chokwadi vashedze. Ndopakati nababa regedza mwana kanini unoti aite inga ari kutaura wanika uchida akatoshedza vamwe vacho azvikanzi ndozvandisingade izvozvo pano ngaatoenda izvozvi watotora tuembe twangu twaisa mupabheki izvozvi ngaatodzokera kwaanga ari. Ndibva ndagara pamusuwo ndikati kwandodzokera kwandandiri ndiri kunogara mugiraundi rechikoro nondora ndiuziva ndandiri. Zvikanzi mamona anoda kundipindura ngaadzokere kugiraundi racho rechikoro. Pavandobata neni kumba kwambuya svika kwaambuya pavangodzi oyi munhu wenyu vakaita zvokuti oyi hure renyu mva nenyu endai nayo kwayanga iri. Ambuya sara ndibvunza paiko chiiko
ndikati ambuya ine hapana zvandaita so apa mbuya vangu vanga usina kumboudzwa kunzi ndakareka aina handakuvaudzawo hapana zvandaita so zvikanzi tonokutarisa kandi ndikati kutarisa kwachona vati hazviite kuti ndiende kunotariswa vanoda kungoti ndiende kupi ikoko kuchikoro zvanzi alright handei ndatakurwa ndanoiswa kuchikoro kuya tichisvika kuheadmaster kuya headmaster akati pano pachikoro pabasa takuranai nemunhu muende naye kumba kupi kumba kwavo vanga vaine famu ravo vabereki vavo vaine upenyu hwavo vanotori nefamu nevashandi vavo mangwana makuseni takarara pachikoro ipapo mangwana makuseni tapuwa mari yebhasi tasvika kumba kuya kuya baba vemukomana vakangomubvunza kuti iwe musikana wako unomuziva here zvikanzi ndinomuziva asi saka yada kutaura kuti asi handina chandakaita sei chandakaita naye saka baba saka baba wacho pavakangoti tinokuziva komana munoita sei munoramba zvinhu zvamunoziva zvapo wangotaura kuti unomuziva zvatopera ime mbuya chiendai munongoonawo nesu uya kwedu ndokusara kwandakaita tagara ndofunga nemukomana takasvika pakusato mhoresana kana kutaudza tiri pamba pamwe chete payadi pamwe chete asingade zviya zvokuti ndamuvhiringa ende pasina chaaita ndamuvhiringira chikoro pasina chaaita vabereki vachibva vamuti iwe uchiramba uchienda kuchikoro uyu makoti ngaagare pano zveshuwa vanhu vakatora mari yavo vakaenda kumba nadombo hakuna sesimeri chakasara nditi tsono muzuva ranhasi hakuna kana tsono kana pini chikwereti zvese vakabvisa one day nemombe mbudzi zvese machi zvese kana chiti zvese vakabvisa vakati oyi asi iwe nemukomana musiri kudanana hatisi ini ndiri kutorarawo murumu yangu iye ari kurarawo murumu yake achimuka achienda kuchikoro kana dai zvidazva zvokuti vabereki vacho vaimbotesta zvokumuti endai kumvura meso uku endai kudhemu asi vanhu varipo vanoita zvemvura chichibhozi vanga vaine upenyu hwavo endai kudhemu uku munocheka mvura uku zvezvokuda kuti vatowanise mukana wekuti ini naye tive tiri tese andiri taibuda payadhi tiri tese svika kumberi kumwe pamberi umwe mashure zvatope hapana kutaura nemumwe kutora mvura yacho kuchera mvura tichidzokera kumba hapana ari kutaura nemumwe kana ndikada kuedza kumutaudza ngasingatauri neni ndofunga takagara about 3 months zvakadaro mari yabviswa saka ivo manje vakazoamhiri kwavakafamba kwavakaenda kana kuti muprofita kana chii pane zvinhu zvavakazoya vachindimwisa here vachiti anzi utaudzwa kunziwo une jeko hausi kuzobata nhumbu svika jeko iroro rarapo zvishuwa ndani nejeko zvishuwa rokuti ndaitorara navo ndokubva vandipa ngerasberi zvine matombo endakangoona kuti pamwe ndezvemaprofita matombo emuteu ndobva vandimwisa bvandamu then vandimwisa kudaro handina murume wandokusangana naye ndokubva ndazovanzwa umwe musimanero achituka mwana wavo indakuda kutonoraya chikuda chikutuka kuti saka uda kuti mari yedu zvinhu zvedu zvatakaendedza zviendera mahara nhasi kutonoraramba marimo tonoraramba pamarimo ndopaakauya mangwana achona ndopaakauya murumu mandairaramo yamo zveshuwa akangoti akangorara teseka 1 ikabva yabata aravanyesa nhasi mangwana hapana amuka achitaudza naye akangoitawo zvaakaita bva amuka hakuna kuedza arimo murumu mangu muyamo bva adzokera kurumu kwake uko kwainorarawo mangwana tadzokera muupenyu hwedu ihwohwo kurarama hatizivani achitomboyowo nemusikana wake wanga kudara naye pachikoro paaenda ipapo achitoyowo nepamba ipapo achienda vachitorana achienda musikana achiuyawo achimutorawo vachienda otonzi iwe mhoresa maigura vane nhumbu zviya zvokuda kundibhohwa ndaingonyarara mai vacho vanditi nyarara zvichapera zvezvokuti unongochidzika muzvana namweni vabereki vavo vacho havo vaindida yakwana 4 ndofunga nhumbu yanga ane 4 months still hatisi kurara pamwe chete ndopamwene pavakandita handinoda kumbonoona kumba kwenyu takasvika kumba ndofunga takagara 3 days tagara 3 days ndobva tadzokera kumba ndakachiona treatment yachinja handichadiwa sezvandaita zviya 4 months
tichipinda mu5 months ndakunzigadzira nhasi tiri kuenda kumba. Tapinda munzira taenda kumba kusvika kumba zvikanzi atauya nei mwana tichazoya kunomutora ngaambova ari kunoko ndokutosiyiwa kwandakaitwa ikoko. Saka kutozoziva kwangu kuti pane chakaitika kana chakataurika ndakazoziva munin'ina waamai wavanosiyirana naye akashaya. So akuchitotaura mumwe musi ndiri muchibage ndinaro dumbu rangu kufunga ndakuma 8 months ndiri muchibage ivo vari kuseri kwekicheni achivati saka makaitei imimi kana kudzorwa kwakaita mwana munonzwa sei ari panape makadya mari yevanhu kudaro mwana uyu mudzoserwa futi chii chamakaita manje munofara nazvo here zvinokufadza here zvamakaita. Ndakavanzwa mai vangu mbuna vachita ndakana basa nazvei zvineinini izvozvo. Panguva yacho zvina kurana mupfungwa dzangu hauna chaunongo uchinyanya ndakangoti mhino ndagara ndasununguka ndobva ndatovati achihandika munondidzosera nditi ndasununguka zvikanzi hapana kwauri kuenda uku kuya zvakatopera uku hapana kwauri kuenda vakatoti havachada nezvavo. Ini mandakati vari kunyepa. Ndarongedza ndega tore bhegi rangu tore mwana wangu ndasimba ndabereka mwana wangu ndapinda munzira ndaenda ndichisvika zvoshuwa vakandimisira kugedhi chaiko vakandiona ndiri kugedhi vakauya vakati asa hauna kuudzwa here zvichaita panapa zvichaita kuti uri panapa dzokera kumba kwenu. Andakanopinda mugedhi kana chionei mwana kana chii hapana. Ndakatenera kugedhi rekutanga bhodzi papani magedhi gedhi rekutanga ndisati ndatombopinda mugedhi rechitatu ndoka ndakatena nechibhegi changu ndakadzokera kubhazi ndakadzokera kumba. Ndakasvika ndakairidza mhiri baba chii chaitika zvikanzi naye mai handine nharo ndakudza kuti uri kuendereiko ko chii chavakakudza imimi zvikanzi chei nacho siyana neni. Ndagara. Saka vakabva vatanga kuti ndakabva ndatanga zviya zvokuenda kuhanimoza zvokukorokoza zviya kuti tinoti kuronga. Ndakutanga kunokorokoza kuti ndivanisipe mwana bhozi pamba vanga vakupota vachindirova kuti bati ndikatora sipo yavo ndichiwari chaiva mai vondirova kuti vatorere sipo yangu shuga chai kuti ndisire mwana poriji ndairohwa kunzi bati chinhu changu zvese svikira baba vaizombosvikawo pakushedza munin'ina wavo kuti yamundigadzisiro nyaya iri kumba kuti vari kuzviitirei kumwana. Pamwe pacho ndakatombodzingwa ndakatakura hembe dzangu nekachigumbezi zviri muchipepa mapepa efertilizer eyelo riya ndakaisa hembe dzangu imomo ndakaenda kunogara kwaambuya. Ambuya vakazouya vakati munopenga here murume nemukadzi munoda kuti mwana azvisungirire here. Mwana uyo akangofa chete ndikukusungisai muri 2 muri kumudzingira hamuna kudya mari yevanhu here panapa chakurwadza ichi ndimukamumanikidza kuti enda chichi vakapopota wambuya paipai pandakazonzi nababa dzoka kumba kunokorokoza ndaikorokoza ndisingagari pamba ndikanda kutodzingwa unzviri kushandisire zvinhu zvangu namai saka ndaikorokoza nchigara kurwizi kuya kunogara vanhu vanokorokoza. Saka preparation wakatengerwa nani? Vakanga vatenga uku kwandaive uku vakanga vatenga tunhu tushoma zvokuti tushoma zvezvokuti ini ndaifungidzira kuti vachazowedzera kutenga sezvo nhumbu yanga ichiri kuma4 months pandakazo 4 months 5 months ndopandakazosiyiwa kumba. Saka ndaita zvisvika ku9 months vanoita se vanenge vatenga zvazvisina kuwedzerwa pa. Saka ndakazodzoka pamba ndagara pamba ndopakazouya mumwe musikana muraini medu mune musikana aiuya so kuti anga ari mukuru hake kwatiri but pambapo paitambura zvezvokuti waitoona kuti apaitamburwa but akachinja pamba pavo all of a sudden akavakisa 7 bedroom houses kitchen vacheresa bhohoro vakutoita zvimatepi pamba pavo kurarama chirungu cheche uise magenerator nemasola tisingazvizive kuti zvimasola chii achisisa pamba pavo pedzi zvitakumona akuuya kumusha kuya aine mota. Saka mai vake manje vaiwirana mai vangu zvazvokuti mai vangu vaida manje munhu anotuntu wake zoita ushamwari so saka vaivendlire mai vako raive joki.
saka aiti kana auya so vaipuwa mapepa bag motombodyawo kana wapuhwawo ipapo ndokunge wanziwo nhasi uri kudyawo asi zvizhinji ngaisapuhwa hangu vamwe vana vachiwana then ndopavakandakhanzi namai ende iwe uri kutofanira kusiya mwana uende nemwana wavo anoshanda kuharare anoshanda kuharare kupi anoshanda kuairport saka hati anokuwanira basa kuairport. Saka mwana wokutanga wakazvara une makore mangani? Ndandiri kuma 17. Alright. Yeah. Ndokubva ndofunga ndakaita sanhasi anga aripo musikana mangwana acho namakusendo akauya akapfeka gogo rakareba nzara chitonge misisi ya ndobva auya zvishuwa pamba taura nechirungurungu this that ya ndobva toawirirana paya ndinoenda naye chichi ndatonzi gadzira koni ndaigadzira ndandini chiyo zvangu ndokutosisa kwandakaita mwana mukaka. Saka mai vako vatoronga nabhururu wavo ushu nemwana uchu kuti ichi mwana wenyu ngachinda nemwana wangu apa vasi kuziva kuti pfuma iri kuiswa pamasoro aya ari kubva ipi? Ini ndoona kunge vaizviziva nemhaka nemhinduro yavakazondipa pandakadzoka beki kwavanhu. Alright, handini nyaya. Ndokubva ndatakurwa paya taenda murodhi wese muchispoiliwa muchipsi zvachinakidzwa chitozvitowe ndakashanda ndoda kusvikopara apa ndopwanyisa tombato yatotopamba chichi ya tasvika muharare muya ndaisamuziva kuti munonzi Marvinus but what I know now aigara paCalder Gardens maflats ekuti sitting room pasi chichi mabedrooms mudenga ndo maflats aigara. Tapinda muflat muya manga muri mumba mhani ngati ndomumba mangu muno ngati saka handei munondisvitsa pabasa pacho ndione kuti ndotanga kuita pabasa pacho vandione bhosi yenyu achona totaurirana wondudza kuti ndinoitei because nana upedza chikoro izvozvo hazvina kana basa dondoari chautokwanisa kuita pinda mugezi ndapinda muya ndagezawo mushewo ya pandapuwa tuhembe twekupfeka tuhembe tuyandakaona ndapuwa kashoti zvikandipfeka muno muto zvinopfekwa muharare alright ndapfeka kashoti kangu ndapuwa nekatisheti kakambata kari mbambamba bhobo kabody top ya kwakumanheru ndifunga dzakatanga kuma6 vangoona vanhu vachiuya vachipinda vachibuda macho vaona varungu maindia unewo mablacks aya chimupinda kana vachibuda pinda kuma10 ndopakazva achinditi ndaiona tv nditi ngatishandei kubasa kuya ndikati munoita night shift zvikanzi iwe ndoda kutonokuratidza paofisi ndobva ndapfeka bvato nditi tibvisa izvo zvawakapfeka izvo ndapfekedzwa kasketi kaya kekuti aiwa kanogumira pakakatangira bva ndapfeka katopu ndizvozvo kari kusiya dumbu rese panze vandatomti manje ona inini ndakasununguka nemaoperation saka katopu akadzi kubva pabuda maneja wachandi chiizvanza ndiunongo wakapfeka jaketi handi unongo wakapfeka bhashi ndikati alright wanga uri muslender wanga usina dumbu kusimba futi simba futi simba ni apinda mumota muya adriver taenda kuavondale madhezi andisati ndakuziva kuti kunonzi kuavondale pashopping center ipopa pana agai vakasvika bva amisa mota yake pabarclays amisa mota yake tiri kuburuka kudai toona pane vasikana vakashama zvaakuti ndishamisa zvazve vasikana iye vakashama ndo vakutomuita semani automhorisa koni ndeipi kwanga kuri sei kumosha zvazodini vari kutofara ndagumirwa manje zvikanzi ndauya nemufanira wangu ida kutombomupinza chikoro ndopandakadumbirwa zvino ndikati chiva ndamushedza ndikati nai
kuti chiri kuitika zvikanzi ndopabasa pache papapa izvo zviya zvauri kuona zvandakaita pamba zviya zvandakazviita nemari iyoyi ipapa anenge atongokuta anokuda otoenda naye otorara naye chako kuburitsa makondomu ako motoita pedzi otopuwa mari yako usaipuwa iwe usatange waitwa usatopuwa mari yako akundipa knowledge zveshuwo varume vanotoona kuti latest ratobva kumusha zvinonge kuti zvidunhu zveshuwo 14 inongori 14 remunhu vanhonga zvezvipa kusvika payo pokuti ndaiti ndichidzoka unowana imwe mota yakamirira kudhara ichiti ndambodarika ndakamuona uyu ndiwo wandakamirira ngangori new release pick and drop parichiita mari yakawanda paya handichaziva zvangu but kwandiri yanga iri mari and for sure yanga iri mari ndobva ndofunga kumapast 4-5 ndopakanditenga chiende kumba ndasvika kumba akati wazvona ndo zvinondipa mari izvi day 2 day 3 tatova mundima ndofunga ndakaita 2 months ndobva ati handei kumba taenda kumba kuya ayo mari waunganidza magorosi rakaenda bhuti rakaenda rakarembera zvinhu zvake zvangu aiwa zvimwe nekuisa kubackseat kumubhutu zvatadza masaga anenge akasunga kumurume aya nehembe pandasvika kumba vadropa zvangu zvese zvikandazokwana ndoyanchikutora ndikati right taburuka paya andisiya paya ndopandakasara ndibva ndati mai uyai kuno ndabuda panze zvikanzirisei basa ndikati basa riri right pana baba ndikangoti basa riri right zvazvo nokushanda musheka ndikati zvanzi tozvinoitwa izvo vakupurudza ndimaya purudza mai vako ihure chairo John Walker chaiye bva zvaita unga hazvino zvazara kuwanda aiwa zvakawanda ofesho vandaziva mai uyai kuno ndakaita zvokuti torai kasiketi yomuyeti yedzi tione ndoda kuti muone kuti inokunyatsokufita here zvikanzi handitinoedza pandai ndikati amai kubasa kuya muri kunyepero ashande kuairport ihure ndo zvanga achitondiitisa ende hazviite azviti zvikanzi ndipo vakanditi watichi ndikati iro zvikanzi hazvitaurwe chihure checho chisine basa rei asi kuchengeta mai vake ihure mai vako ratoriwo hure chairo zvikanzi usikuona pamba pavo kuti vatochinje saka uri kuda kutaura kwako uda kuti chi ndikati aiyo ndaida kutokuzivisai kuti ashande paairport zvaaitaura kuna kana kubasa ndikuda kunzwa nyaya yako iyoyo nyara muri kudzokera rini ndikati handisi kuziva zvikanzi unofanira kutomhanya izvozvi enda unomubvunza kuti tiri kudzokera rini ndabuda muye baba vakutati kwakanaka yakwana here siketi ndikati vachiri kupfeka pindai muvaoni vachiri kuipfeka ndabuda ndagara panze manje pamusoro kicheni kana vachiko unenge usisina kufara ndikati ndokufara zvanzi ko hausi kufara wani mwana wako apfeka uye akachena hausi kumufara wani ndati hapana zvangu saka ndakangosumudza muno vandienda kuseri kwekicheni vandakuchena ndobva vanditeera mai ubva vanditi mbana chikuchemedza chii chokuchemedza chi ndiyo yega yatanga izvo zvauri kuita zvine basa rei ndiyo yega yakatanga varume ivavo ndo vega vakatanga kupinda muburi rako iwewe zvine basa rechi amai wako idhimoni chairo satani chaiye anofamba panyika pano ndoda kutoti vanhu mureino munovaone kuti upenyu hwangu hwachinja izvi zvega nditoshedza nai ningiwo yamundienderawo kubhora ndikupei bhara sipo iri ndagumirwa bva ndabuda bva ndaenda kumba kwomusikana yandabva ndabvunza ndikati hanzi ndoendi kubvunze kuti tiri kuenda rini amai vacho bva tosvika vatonofara zvikati kuti naiti kubasa ka ndasi vari kudyeka matotenga mbudzi pano tatotengerwa mbudzi idzi takutovhira tiri kuona madii kutenga dii kuvatengerwa mbudzi ndati ndavapa mari yacho nayeseko kuzvikanzi ndombozorora saka akabva nditora abva anditi iwe kubasa kuya unokuziva ndoda kutombozorora ngatiite 2 kana 3 days kana ndakuenda ndinoyanchikudza todzokera ndikati alright ndadzokera kumba bva ndaudzwa kuti hanzi 2 kana 3 days maiwe zvikanzi 2 kana 3 days uchidya chikafu chani chauya nacho uda kusiya wandipedzera futi
dzokerai kubasa kuti chinhu unongouya nacho oda kudya kusvika chapera 3 days dzisidzo unonge uchidya uchigeza uchiita sei dzokerai. Ndikati amai ndodzokera kumba kwandiri kuenda kumba kwakewo, saka ndiye muridzi wacho ari kuno zvikanzi hazvina basa iga ndini vapenyu hanzi mai vacho vapenyeri vapenyu variko handei vandadzokera ndakapinda mumba vandarongedza futi kabhegi kaya zvikanzi mangwana kuseni chaiwo utoenda ivo bva vatobuda kuenda kunotaura naye uyo kuti mupe makii unomuwana ariko kudhara zveshuwa vakamapiwa makii akauya vakandipa mangwana chiva kuseni vandatodarika mupamba pai ndichivaoneka ndo hwakave upenyu hwangu ihwohwo hwokunzi evhuri upesiro ndabuda mumba memusikana we ndaakuzviitira ndega upenyu hwechihure hwakaoma. Handina SIS MELLY pan'anga yandakamboenda kana muprofita wandakamboenda, but mashura andaita kubva paavhondero pacho nekupesera ndamumaavenues ekuti ndaiti kana ndakakudza izvezvi vanhu vechechi dzamunoenda idzi ndakakudzai kuti iyewa munoti papa wendakarara naye munoti ndiri kunyepa. aiwa hatimbozvirambi hapana paungamboya uchitaura zvinhu zvakadaro uchinyepa hakuna zvakadaro hatimbozvirambi. Central chaipo paipa ndakapedzera ndakuzivikanwa kuti mapurisa akandisunga vachikonzi koma atigira shefu nhingi ava ndianiko shefu dzokiserwa yekubasa imi ndototanga kutoudza shefu anenge aripo kuti koma dii kuvaudzaiva vana ndini ndamubata venyava kuti ina handisungwe ini ndapedza ndisasungwe ini, but before that jeri ndakarienda ndakasungwa SIS MELLY wangoita sei kujeri munyama ndakaita ndopaika paisungwa mahuri achinzi ari kufanira makambonzwa nyaya baba vainda kumapurazi ndinda kunorima paya kucaledonia baba I was there ndakasungwa ipo paya ndakaita mwana wekutanga iye ndiri kumuruma wakandiri wechi2 ndawana murume wechi2 anga ari murume aindipika kumaavenues akati iwe zvauri kuita izvi handisi kuzvida siyana nazvo uve ugare mumba udini. So murume ndakambudira pachena zvishuwa kuti iwe ini ndine mwana wangu akati ende anga achiri mukomana ndazviziva ini neyo ngatizivani ini ndinichaziva nguva yekudzi vabereki vangu kuti iwe unechi une mwana. Ipapa akatozodaro paaizodaro kuti chiuya kumba tigare ndaandatova nenhumbu yakanhingirira rekondomu rakaputika ndokubata kwandakaita nhumbu mwana wechi2 ndakaenda kumba kumurume wayatagara ndakavaudza mai vangu nababa kuti now zvese zviya zvandandichiita zviya zviya handichakwanisa kuzviita nondava kumba kumurume. So munhu uyu vabereki vake havazive kuti ndine mwana, so imbozvimirai musazvitaura iye ati anoziva nguva yachavaudza, asi paanenge awanawo ipapo ndopandinoya ndichikupai handiti ende ipapo nemari dzandaita kuti vanzi vazive kuti kunorarwa pamubhedha ndini hembe inorongedzwawo muwadhropu ndini taisazviziva handidi kunyepa taisazviziva bhutsu dzinochinjaniswawo kunovakwawo imba ndakavaka izvo zvipamba pane 6 roomed house ndiniwo ndakaivakisa nemuwiri wangu. Munino wavo uya wakumbovabvunza kuti zvino makaite akasvika pakushaya vana ivo vamai vakaitwa sarapana vana vake 4 vakapuhwa amai vese vana ivo ndindakavaendesa kuchikoro kusvika vapedza nevamai vangu ava ndindakavaendesa kuchikoro kusvika vapedza. ya unozati vakoma nditoona macomments panapa macomments vamwe vatanga kutaura kuti maiwe mai vangu chaivo nyaya yatagwana kura ndavhurika maronda avantuvo mai vangu chaivo waona kuti watovhura vamwe vanhu vanga vasingakwanisi kutaura they are now opening up and I'm so happy madhairis mandifadza no judgment nothing sympathizing giving ye malove giving ye rudo crying naye panochemedza aiwa I'm so happy ndafara nemi madhairis ndafara nemi hande henyu vakoma vaita havo saka pamba pakachinjawo pakave pamba nhumbu ndaanayo
guess what kuti zvavakandiita vakakwira ndikandavaudza adresi zvazvokuti vakanditrika kuti chitipa adresi in case mwana akarwara kana chipani chakaichi pakawana chinoitika chida kukuzivisa munhu anokuvinga uyo wokuzivisa ndakavapa adresi ndakazerekana ndichiona murume nemukadzi pagedhi baba namai murume nemukadzi uyu mai vangu nababa vangu vari pagedhi vane mwana wangu uya wandati chimbomuita sei chimbomuvanzai uya vanaye pagedhi bva vasvika vari kuvhurirwa gedhi riri kuvhurwa neamweni vari kusvika ana yangu yakati bhagu vari kusvika mai vangu kugara mai vako muroi chaichai ndabva ndatovaintrodusa ndikati mama ava ndiwo mai vangu ava ndiwo baba zvanzi bva vatanga kutoti pindi zvazvokuti vakabva vati kwindi kuchinja zvikanzi ndauya kuna hama mwene manje zvikanzi zvokubatsirai sei zvikanzi apo murume anga akanobvisa tsvakirai kuno anowa abva apa dheti rokuti tichauya zvakanaka dheti vapiwa saka muindepi vaigadzira muri kuuya kunoitei zvikanzi ndauya mwana tatoya titotera mamuchizviziva here uyu mwana wake imvanai uyu mwana wake aiwa mwana mai ava ndimai azuka cheche vanopinda kauti vane kauti yavanobhilonga kwairi kuchengeta mwana asi kuchengeta mwana iye asimba aita magaro kuti atotama achidya panapa kudya zvise zvaanoda mwana wake ari kuti ari kudyi saka toya nei mwana wake uyu maona zvekuita naye imhande imi sumuka imi ndibaba wari kunzi sumuka ihandeya ndakadikitsira ndakagara pandana kuti udzivaida kuti udzokere uchihure amwe nongo wakabva vati kuti achitofunga kuti tiri mvana tega ndakatororwa inga ndakakubudirawo pachena wani muroora kuti imi murume wako ifirst born yangu zvayo but mwana wandakauya naye pano kozvakaipei dai wakataura chokwadi bvaibvai pano handichafunga kuti nhombo ndiye mwana wangu ini ibva hako pano iwe nengiwe yautore inhu yako nembudzi yayo yauyiwa nayo takura handizive kuti uchazviendesa kupi ngazvibve panapa ndidi zvinyadzi zvakadai so iye mubereki rudziya anoshinga kukwira bhazi kuya kunondipistira marara akadai mumba mangu manga kundigira manga vakutotukwawo futi ndakafarasa kunzi kundigira manga mumba mangu achitsika flow yangu ngakubude munhu ngawandibvire panapa iwe ungatobuda kudhara handizivi kuti vangavaendepi mheno ndanotutana nemwana wangu uya ndaenda kumba kwemuuya manje musikana uya kwamanga wabva kuya ndokwandakaendeswa nemunhu wangu uyu because akandiwana muchibasa ikoko muchibasa saka ndakangomuintroducisa kuti isister yangu saka aitoti gulezi kunani nemusikana uya akabva anditi hande kwagulezi ndonokusiya kwagulezi panapa pachatoiti mai vangu ona ndotovaziva hande zveshuwa rongedze ndaenda kunosiyiwa kwagulezi uya ndokusiya kwandakaitwa akamboitawo tumazuva tokuuya achiuya but zvakapedzisira zvatizivi ndokuperawo kwazvakaita se kwazvakaita mwana wechituru ndirimo ndadzokera mundima nedombo rangu ndaikechwa nedumbo rangu iro ndichikechwa kusvikira pakuitwa zvezvo zvokunzi nemahuro ogarwa pasi kuti iri huro rinoda kumbororwa roshandisa mushonga dumbo iro riri ari kukechwa sei maminista ndinokuverengera maminista sinaundikecha mumavheusi mem ndinoverenga vakomadi vangoita kuchiti pane mazita avo vaminista tangotozive ndiva minista kuti minista mingi chikure mumavheni kana ivo vemachechi ava mwacho ndakazosvika pakuvarova ini ndikati ndaneta rimwe svondo ndati this week tichasvikepo ndakagara ndabva ndatanga kuchiroja imba yangu futi ndakuzvigarira nedumbo rangu nemwana wangu uyawo ndakudaro bva ndanzichiunza mwana nokuti ndakuita se waudzokera kubasa chiunza mwana
ko makazviitirei nhaya maizva apa pasina upenyu paya vangangonzi akatsvakirai kuno inga kwekutanga uko vakangoya vakaroora kamwe chete wani vanganzi akatsvakirai kuno chete vobva vatizi ndikati koziya vanga vaita ndei pani mamakapuwa dheti here zvakanzi ikoko kuda kungwarisa muromo wako ikoko ndokusha kupinza muna taisireva ndati zi aiwa ndabva ndatanga ndainzi pasvondo chikafu chomwana wako kunochapera chikafu chikuno chapera kushaya kuti mwana wanga ari kupedza masaga 3 egurusara havasi kuzvionawo kuti ndine mimba iri kuda piripa sisina baba havasi kuzviona asi handina chandaikwanisa kuita ndaihura uchitenga piripa chehura uchibhadhara rendichihura uchiendesa chikafu kumba kusvikira musikana uyaya akazoshifta akamovha akaenda kuholland akawana murungu akawana akabva amuenda nekuholland ndasara ndandega ndisisina gulezi kusvika ndakasununguka ndakagara kumba 1 week ndakadzoka futi mundima imomo 1 week uchangobva kuzvara apa unozvara zvakanaka ka ioperation kai saka mwana wakasiyana ndeiuye kumba mpama ndairojomu ndoma ndaimusiya nemusikana ngode musikana wacho ndimutengera mukana chairwadza ndechekuti pavana vangu vese vandaisonga ndainosunungukira kumba asi ndaienda ndiine zvinhu zvangu zvekuti sipo ndaizviti ndinoda kuzoita 1 month kusvika neoperation yasimba chichi but ndaizoti paikandirwadza pekuti ndaenda kuwasha napkin nemvura pasina sipo kunzi chinhu chese chaunongoya nacho chikapinda mumba mangu chachangu hachisi chako tenga yako sipo apo ini mari yacho handisisina ndichararwa nani ndiri kumusha kuno anondiona akandipa mari yacho kazi kumusha ndiani unoita zvokubhadhara kuna mahara handiti muri kuona ndozvaizondipa kukurumidza kudzokera muharare muyamo I think ndo zvakanipa maproblem zvokuti now ndine problem neoperation yangu zvisine chibereko saka ndakadaro sisi muchihuri ndakakudzai kuti ndakasvika ndofa ndakakudzai nezvo ndakambokeshwa nechipoko toda kutopanzwa ndakatomirira kuti ukapajamba ndoda kutokuyeudzisa kuti kopa chipoko because toda kunyatsa kupanzwa madziri sekuti wakakechwa nechipoko ukaitiswa zvakasiyana siyana toda kunyatsa kupa hwaposa apa svondo iroro ranga riri svondo rangu rakaipa svondo iroro because ndakati sanhasi so ndakakeshwa ndikatirika nga4 here ndobva ndazopikwa navamwe baba umamusi ndakapikwa navamwe baba pavanondidhamba kuchinhoi ndisina chandakapfeka kutora hembe dzese chakavapa kuti vandidhambe ndechekuti takataenda zvoshuwa kwatataenda kunopaka vachiti handidi zvokupinda mumba mako handidi zvokuenda kana mahotera ndiri munhu anozikanwa zvoshuwa wanga vari munhu anoita seanozikanwa vanhu vaiva ndati maminista iwayana napapa vana magaya ndachiti ndiye kamagaya rangu manje ndochiburitsa aiwa ndawati aiwa siri ndopa ndaburitsa purastic rangu izvo kanzi handiite izvozvo zvinengerekinizvo zvinondivava ndobata nhengo yavo ndiri kuona havana kuchecheudzwa handiti amazuva skini yekumberi yai yakatsemuka muhomba wambamba iyi tochienda kumusoro wacho tochienda kumusoro wacho wakatsemuka ndakati kochii imi muri kuti hamusi kuda futi chii iri kondomu zvikanzi iroro wakatobatira ndiro ndikonzera izvozvo vanhu ava vangagadzire chinhu ichi kubva zvandachishandisa handisati chambondisvitsawo pakuona zvakadai vangagadzire zvanza kana usiri kutoda kuti ndiite oraiti idya ndikati handingadyi kai handiri kutoona iri kuti yakatsemuka ukanyatsoda kuivhura kudai turopa toti tatatata kubuda kuti mukatsemukira mwe ndinoisa mukamwa chirudzi for sure waisangana nevanhu vanodaro kuti idya waitoidya sisa ndiunyepa waidya but iyi unoidya sei iri kubuda ropa iyi ndikati avazviita ndopa vakaloka madhorosi avo emota vakairova mota aikona kubva kusango rekuavhondeuko
vakananga kuchinhoi kunondisiya pakati pechinhoi usiku kuma1:30 ende vane usinyewo saka vakabva vatora nehembe. Saka ivo havana kuziva kuti munjombo ini ndaisada zvekupfeka gogo dzine hiri dzindaitira pakutiza mapurisa. Saka ndaipfeka manjombo aya ndinodziziva idzi bhutsu dzatopfeka izvozvi zviri kuchipfekera chando idzi madziziva. Saka ndaivhura imomo zipi yebhutsu iya ndoisa mari yangu imomo. Ipapo manguva ekwakwa mafoni anga ako ndoisa mari yangu imomo ndoisa foni yangu imomo handiti. Pano vandisiya kuye vandidhamba kuya hembe vatakura ndasara ndine bhutsu nemasocks. Ivo vari kuti vandisiya ndine bhutsu nemasocks chete zveshuwo ndandasara ndine bhurugwa vatakura vaenda. Ko bhurugwa rako vairidi ameno pandatora nengirikini amburela yangu vakatoikanda bhauzwa inayana vavatoiti upukupuko nepahwindo vamotsa mota yavo vavaikanda kubva ichikoka ndasara ndakunayo ndakadaro. Vandatora foni yangu muyabva ndafonera anti unoziva kuti muchiuro unogara une namba dza taxi drive. Andafonera taxi drive ndikati sekuru ndadhambwa kuno. Uri kupi? Ndiri kuchinhoi. Maiwe ndine munhu wandiri kudhiropa pakati mira ndiri kuuya. Ndikati alright zveshuwo kumatutu sekuru vari kuroverera vari kusvika. Kochii handiri bhunyu zvako vandipa jaketi ravo vandapfeka vanondidhiropa kumba. Hey. Zvapa ndikati so ngosina kana bhurugwa kana zibare usinye dei wakatema mahwindo emota izvozvo chete ndobva ndabuda mangwana acho mbva ndabuda futi ndapachi pandima ndopandiri kupikwa nemurungu mazoe. Vanhu vanga vakumupaniki nemekuti mazoe nokuti aikuendesa kumazoe. Chaimupa kudaro iye achizotaura anotaura kuti waiti ukapinda mota make achingoloka madho achimutsa mota achataura newe uri panze apo muchinegotiata price anenge achikunyemwera achisekerera paunongopinda uchiti magaro ndiye wagara aloka mota yake asina nyaya newe zvichatochaya ipapo. Saka inini manje musi wacho neyo ndakabva papanye vamwe maona zvanga vakumuziva kuti iye aiuya akadisguisa aichinja dzimota ochinja nehestyle kana kuya akapfeka futi nekepi kana opfeka ureti yokuti haumuzivi. Saka ndasa ndapikwa naye saka vaimuziva mayango vakumuziva. Ini ndakabva ndanomira pangu ndikakuti musi wekwainetsa mapurisa vandanomira pangu pachikona kuti mapurisa vakangokona makaungana mosvika mukadyorwa mese mukaenda. Ini nganomira pangu ndega ndopi zvakandiparira izvo vandapikwa nemurungu uya akangosvika bva ati tsvi pamberi pangu zvikanzi yes baby. Ndikati how are you zvanta jumping ndikati haungatiti jumping taura mari yacho zvisina kutaura mari zvikanzi ndoda full house. Ndikati full house nhasi handiswita. Full house ndochi? Full house yaitaura manje ndeyekuti muromo naikoko kuti kukwira nekumuromo kuti uchidlawo kuchiitiwa anenge achida kuti unotanga wamudya ozopedzisa nekuita. Vandati handine flu zvikanzi it's okay ingopindako unongoita zvaunenge wagonezvo. Ndikati zvikanzi uri kuda mari. Ndikati nhasi ndiri kudhura because polisi iri kunetsa. Zvikanzi ndiri kuona kuti murodhimo vasikana vamwe vakawanda zvezvokuda kukukwezva. Vasikana vamwe vakawanda pinda titaure polisi ndaiona pana third apo ndapinda mune zvikanzi uri kuda mari. Ndikati ndiri kuda 100 zvikanzi 100 ndine 8. Ndikati alright it's okay. Pakwakwa kumahwani ndikati polisi ndapinda. Apa akangotanga kudrive ndobva ndaona kuti hapana. Vandamutadza ndikati saka unogara kuti kuenda kupi kumba kwako here kana kuti kwangu? Ndikanzi ndiende kumba kwemunhu. Ndikati saka tikuenda kumba kwako here unogara kupi iwewe zi? Ndati unogara kupi? Zvikanzi just shut up. Izvo apa madho atokiwa kuti chaijamba zvichaiti apo iri kurohwa. Ndopa ndikabva nasecond uya ndopa ndikabva ndaziva kuti okay chatochaya isekendi tiri kutonanga ndemazoe uzvi nhasi ndini ndapindana nacho chamazoe. Ndakabva ndanyarava ndona aitos kama ti ghost
hachisi chigosti ouya asi ghost achiri munhu yore tichazoenda ghost right ndobva arova mota yake andona atadarika ndinoiziva karodhi yacho kai dada ndakabva ndaziva manje pandakangona rodhi yakanangwa tichisvika pamarizo edhem papa hapana angachitaura mumwe zii mari watopiwe nani unoibvunza ani manje pa hapasina anga asina kuchembera here murunguyu aiwa anari pakati nepakati zvekuma50 okay naiti akachembera kati wakadi kushunya hande saka aiwa hapana chawaita because anga ine futi nyaya yake yanga iri yekuti aiti akapuwa chirwere nemuhure nehure amukupona saka hure rese randapika riri kutofanira kusafa maiwe hey ndokupa akatasvika pamazwepa yabva anyatsoipaka mota yake dzine malaiti amisa uko zikure nemazwedhemu vachitanga kunditi buda ndabuda bvisa hembe dzako dzese bva ndabvisa zvese nebhutsu zvese patorabhaisa mota zvanzi famba tapinda nomufenzi muya pamazwepa ipa kupinda tatasani demu zvanisarudza chauda kupinda mvura saka ini ndakafungidzwa kuti pfungwa dzakarifunga kuti mvura mune makaro kana kuti ini handigone kuswima asi uziva kuti nditoriwo kambonjomani kakakurira kumusha bva nditi jambira mumvura umu kana kuti ndokupfuura uri kudei ndikati ndokuda hangu jambira mumvura zvanzi chijamba ndati handisi kukwanisa kujamba ndinopinda hangu uchifamba ndichijambira zvanzi chero zvawaita izilonga wapinda mumvura ndapinda ndatanga kuti 1 2 ndiri kupinda mumvura ndione mvura iri kukwira zvishuwa mutsafu yamumabvi yamuzviri pandatanga kugaya kuti kweni ndiri kuitei kweni ndiri kutoenda kaine mvura ndiri kuendepi mumvura umu iye akamira saka ndopandakabva ndaita rusha ndakati kuzvizhamba zviya zviya saka pakapa ndakati pane vanogadha vaya vakabva vati zilaiti zvezvokunzwa kuti vanzwa kuti pane kuti noise pandakati ndakabva ndanyura ndaita chamunyorududu nichifunza kuti anogona kundiita kundishudza saka pandakanyura ndatanga kushambira ndakanyura kudaro nichienda rimwe side zvokuti iye pakati po mumvura aifungidzwa kuti pandanyurira ndopandiri kuramba ndiri uripo ipapo bvati po achidaro aona mazilaits aya vanhu vaya vakuya bvati speed vanopinda mumota yake bhaskid bvaenda wakapona neburiritsara inobva ndasorobva ndabudirawo kusaidi uku mabva vatoya magadhera zvikanzi chii ndikati ndatonhora ndipo ndandakudedera mvura yaitonhora kausiku kuma1 bva ndabuda bva ndapfekedza jaketi ramazibhachi avanenge vakapfeka magadhi aya zvikanzi chii ndikati vedu kutaura chokwadi ndiri huri ndatorwa kumavenusi ndo zvaitika zvikanzi ko wamuite ndikati hapana chandaita apa ndoda kutodzokera kwandabva so mandzokera kwabva usina hembe ndikati hameno chero zvazvaita bhachi renyiri oyi nokuti ndere basa rari reinform ndati bhachi renyiri maita basa mandiporesa ndakatanga kufamba ndichifamba ndichiti ndikaona mota inenge ichiuya so dzadza kufamba ma1 usiku ndikaona mota iri kuya ndokutizira musango ndikaona mota iri kuya mutizira bva ndazogaya ndikati kwei ndiri kutizira musango ndinosvikepi kanarare kwacho ndokwandingasvika netsoka ende ndakashama kudai ndisina kana bhurugwa ndopandakati mota imwe ichiuya bva ndamira pakati perodhi bva ndinzvenga munhu bvaenda neukana anomira ngata zvokuti nzvenga mumota ndandi pakati perodhi bvanzvenga bvaenda nesaidi bvaenda imwe mota bvayadaro futi vazoyanga ineyo ichigwinyira akangoti zvezvoti yenga iri spidi yekuti anga asingamiri ndakuona asi ndo handimiri ndopakazoya mumwe wakomana wanga aine ka323 vakati hwii vaimhanyisa mota yavo vati hwii bvanomira kumberi kubva vadzoka nerivhesi bvandidarika futi nerivhesi iyaya bvamira kubva vanditi malaitsi gaya bva ndanyatsomira pakati perodi zvikanzi uri munhu here ndikati zvikanzi shama ndashama muruda zvikanzi anenge munhu vari kutaura vega zvikanzi anenge munhu zvikanzi tenderera bva ndatenderera zvikanzi famba tione bva ndafamba apo ndakashama zvikanzi aiwa usafamba uchiya kuno kune mota famba uchienda kwawanga uchienda direction yekuharare bva ndafamba zvikanzi orai chimiri vana vacho ndopa akaburuka ndobva vachona vaburuka ubva vamira zvezvokumira kumota vachitya kuya kumota kwandandiro
ndobva vasvika wana vachibva handiti wakadiya kwanda ndipa mama akadiya zvikanzi uri kuenda kupi ndakati ndiri kuda kuti mungonondisiya kumavenues ndadhambwa nemurungu zvikanzi ora ichiuya mota ndapinda masaka ada kupinda mota vakunetsana manje ngagari kumberi kwavo ngagari kumashure kwavo ngagari kumberi kwavo ngagari kumashure kwavo zvikanzi nemochi kana ari munhu kana asiri munhu agara una drive anokanganisa driver chakaita accident kana asiri munhu asi vakukwidza ngagare kupi kumashure ikoko zvikanzi alright vabvumira bva ndagara kumashure kakanga 323 kumashure kwakuine 3 boys vanga vakatozadza seat ravo but pandakapinda vakamupandidzirana uko ndagara ndega zviri free ndikati hazvinei vandagara ndakashama ndagara vanga vaine doro ravo vaimwa but ndakanotisa kuti the moment ndakapinda mumota mavo hapana kamadoro ravo vese vakaramba vakabata makotsi ava vaimwa hapana kamwa ende hapana akazombotaura nemumwe mota yaingorohwa chete vanhu vakanyarara music yairira mumota yakabva yanyaradzwa saka tadhiraivha vana vachona ndidi pakazonditi hausi kutonhorwa ndiri kutonhorwa babvisa bhachi rake ndibva handipa bva ndapfeka saka tasvika pana second ndikabva ndavati second pandavati 10 todaenda tiende pana 6 pandasiya bhegi rangu pana gadi zvikanzi hapana kadera kubva ngoti 10 vaenda pana 60 paindisvika pana 65 vandaburu sekuru vanga varipo gadi vatonditi kuiongoenda kupikwa asi wanga wasungwa ndikati sekuru nyarara ndipe bhegi rangu chete rehembe ndopavakabva munhu zveshuwa wena soro ako hanzvadzi vakutondisori paipai ndobva vaenda bva ndasara handina kuzokontinua nechiure bva ndanorara ndikati zvanhasi zvadarika then mangwana achona ndiri kupinda futi muroad ndopa ndiri kupikwa nechii manje nababa chipoka vhiki iroro ranga rakamira seiko ranga risiri rangu manje vhiki iroro ndapinda mumota tatakatomira nemusikana anga ari mundevere so takatomira paya tikutotaura hedu nyaya abva asvika akangosvika kungomira vamwe varunguka havati zvokutaura akangomira kamotopinda ukamuti halo akaramba akanyarara utoona kuti hasi kuda zvokutaura ingovhura dho uite se upinde saka pakati patakati halo haana kudaira ndobva musikana bvangoti pindaiwe pinda handi patapinda tese tiri 2 abva aidhiraivha mota yake akanyarara adhiraivha musati mapiwa mari hatina mari munopirirwa kumberi mupirirwa kumba ndobva abvunzwa nemusikana wandani naye zvikanzi tiri kuenda kupi kumba kwako here kana kwedu zvikanzi home voice rongoti home abva vakoma kurondedzera munogona yenyu kurondedzera chete number 1 tinoda kutonyora bhuku renyaya yenyu amino zvaunonzwa so bvudzisoka but chishave chechino chakakugara chechimbiti chechibhure checheka unokurumidza kuzvita brush away mhene ikoko damarini but zveshota chokwadi ikabvudzira mu ndakarinzwa kuti ramira driver mota tasvika pamba kwako kuri Mount Pleasant pagedhi zveshuwa tisvika pagedhi zveshuwa gedhi rakavhurika mushe ranga riri renhenge rerimoti riya tapinda mukati yamiswa penge iri pajero yegreen ine line resilver pasi taburuka so tapinda mumba kinoramba make mushe tapinda mumba tagara pamasofa ndobva apinda uchipinda musitting room make pakona so papane gitari saka takazoziva kuti murungu uyu akafa anga ari muimbi ndobva papane gitari iri achisvika ndopaakati aisa kutarisai kuti mutarisane mazisoso etaura akatarisa zvepasi zvonzi I'm not gonna fuck you. I just want you to be dancing while I'm playing my guitar. Tikati yauye mari mara kakungotambo hedu. Maitombo asi kuchihure kwacho maimbowana maimbotambisiwe. Maimbosangana mwana ndoda kutambigwa.
kuti asi mahaiwa kapa mabachelor's party. Okay, all right. Mungahaiwa pamabachelor's party ndopamune muchingotamba ipapo asi muchizonhonga vanhu vaive kana iye muchati achida kuti nhasi ndikuita musikanzwa kupedzisira anenge achingoti nhandi achikuchinganisa mese ipapo kuti ndoda uyu nekuti zo rangu ropedzisira musikanzwa vakoma zvoitika here kuti munhu achitochata mangwana kuseni asi unoota nevakadzi 20 iyo iwayo mabachelors iwaya anoitwa iwaya mwari uyu iwayo mabachelors iwayo anoitwa iwayo anenge achitoita kupedzisira ende munenge musina kupfeka varume vese vanenge varimo manenge vakapfeka imimi mahaiwa vacho mune musina kupfeka mune makangopfeka tumajistrini twenyu nemabra anenge angu muchitamba music ichiridzwa muchimwa doro anenge achida anenge ainewa anenge ada ongonziwe uya mupinda murume motoita vodzoka pabundima mukutamba iwe uya mari yenyu yekuhaiwa mune mapuhwa kaya mabhuku aya asi iya mozoita imwe mari apa nekukechwa ikoko saka mbamuyama abva atanga achiridza gitari raka asi kuimba asi kudini igitari chete kubva kuma-12 kuya kupedzisira taneta nekutamba dzaakuma-3 4 4 akabva aisa gitari rakapa akati I'm going to bed ndopaakaya nebhiriki rake remari zvikanzi mari yenyu ndakuenda kunorara mozomuka muchiita se muchienda muchavhurirwa nhasi. Saka ikuridzirai gitari muchingodhensa inyu muchitamba. Saka imimi makazoziva sei kuti munhu ighosti? Ya tiri kuenda ipapo ndokubva tasvika kwakuma-3 4 kuya tatonetawoka nyama dzee dzagara dzaneta mazuva esara tagara pamasofa paya kungogara kwatakaita kuti tizoro timire kuedza ndokukotsira kurara hope hembe dzedu tatinadzo duka takazopedzisira tapfeka apa paititambisa apa tatakapfeka edu mapenzi nemabra paakati ndakuenda kunorara ndobva tatotora hembe dzedu bva dzapfeka vatagara pamasofa paenda kukotsira epano yekuma-8 9 gadhi uya ataurwa kuti atotovhurira uya ndiye akaya kunovhura mumba kana kuti aiklina here asi aigara ipapo munhu anga akatotorwa nevana vemurungu kuti chiva uchichengeta pamba apa because ndiye aibikira anga ari kuka zvese nekuklina pamba achigadha futi anomukupaona saka vanhu vacho ndo vakamuti sekufa kwaita bobodi wechisara uchichengeta pamba chikubhadha saka akauya manje achida kupinda murungu apake mweya ndokuwana takarara kaedu pasofa vaatotimutsa akaita zvokuti tsika makumbo kudai zvonzi hey kwai haana kuvhunduka kuti ndivanani mapinda nepi mabvepi muchanzwa zvaakataura zvikanzi chimukai kwaedza kati makadi henyu zvikanzi ndiri pamwe makadiwa tikati ko murungu wako ari kupi zvikanzi murungu wangu hamusiri mwe kuti anga makauya nguva iri kati kuma-12 ikoko 12 zvikanzi musiri menyu kutanga mushuya ndinozongomukawo ndichikumutsayo saizvozvo tikakwadhimira murungu wakafa kuti harato ane 3 years akafa saka vasikana vari kuya pana pari kunzwa nechipoko chake imimi kutopeka kwamaita tikati aiwo unopenga here arimo akarara mubedroom vatasumuka uyo wandanaye anga iri mbokoka akabva sumuka akati iwe ndauda kundirwarira pfungwa zvandizvo ndikakechwa nechipoko bvatisumu zvikanzi main bedroom yacho ndeipi zvikanzi saka kana ari munhu anga achikuda adikenda nemi kunoita zvisi zvanga achita mubedroom tikati haana kurara nesu anga achiridza gitari zvikanzi kairidza gitari muimbe endai mukubedroom pindai mabedroom ese muone nekuti munomuwane zvezviwa takatasa mubedroom ese kana munhu kana hembe hamuna mubhedha hauna kana kumbonzi wavo pane kuti munhu ambopinda akarara. Mari mapuwa henyu? Mari yedu tinayo. Kusaka mari anenge aiwanepi naimi iye ari ghosti? Mari iyoyo yakatotenga here? Chiona zvatakaita nayo mari iyayi tabuda paya takungoita nende zvakaoma nayo ndochichochi ende zvakaoma saka umwe wangu akazi ngakufunga vanhu akati iyo pane vasikana vekuavondeo bhozi ndatamurira mavhenzo akati pane vasikana vekuavondeo vakambondiudza kuti vakapikwa nemurungu wegitari vanotomuti murungu wegitari saka vanototi
chiti chipoko chegitari saka ndiyeyu atiita sei atipika nhasi kungoridza tsamwa paya achiridza tsamwa akati mashura aya ndinotoenda kumuprofita ndotozodii ndikati ko mota yamakakwira yamakauya nayo yegirini iyoyo pamakasvika kumba iripo mota yachiona kuti ine dhasti rekuti iri kuratidza kuti yaane mazuva haina kumbobva yakapabuda mota inooneka kuti yanga yakagara apa haina kubudaka yaitotaridza izvozvo kuti ane nguvapi zvekutoti svondo kana 2 weeks mota isina kumbobuda nhingiriki pagedhi patabuda tasvika tikati handi mabhoni mashe tapinda mubhoni mashe taenda patil nayo mari yayo epane yetikuda kutenga nayo mari takatenga takanhonga zvezvokuti taingonhonga netunhu twatisiri kuda kuti mari musiye mari taenda patil kusvika patil yatorwa mari yaiswa mutil taidzoserwa again mari yatamupa yese iyaya lese semazuva ndototi wamupa kana kuti $80 anditi ukudzoserwa $80 yako yese as change patabuda nezvinhu zvedu zviya ndikati nhaiwe ainzi nyarai ndikati nhaiwe nyarai mari iyi toiita sei zvikanzi mira tiedze futi zvimwe hande pane imwe shopu samakapiwa grosari mahara tabuda ngrosari nemari yedu takabuda nayo nemari yedu negrosari redu bvataenda neimwe shopu yaita zvecosmetic zvemacosmetics ipi zvemusoro chichi bvatachuza mawivi ataida yarabva totora yake wivi ini ndatora yangu wig not wig tatesta pa tabhadhara wigi dziya futi kupatil pa tadzoserwa futi mari yedu yatatamupa yeye yakadaro taidzoserwa ndopatakachiti iwe hande kuvasikana vaya vanga vaitaura kuti vakaita sei vakambokechwa neuyu murungu tinzwa kuti vakaizoitawo sei vatatakura nezvinhu zvedu vatanga tanosiya kumba iye agara ari kulokesheni ichigara mutauni vandamuti handine zvinhu zvako vatasiya mumba mangu vatachivatsvaga vasikana vaya vaigara muavondero west uko strathaven vataenda ikoko kwema mugoda kunosiya mari sei maingogara nemari iyo ani maingopiwa zvinhu mahara mudzosegwa mari iyo muda kudzosera mari inotaridza kukutyisa mari yakadaro iwe watomborara nacho chichi watomboita pungowi nacho chimunhu chisiri chimunhu tataenda kustrathaven kuya tasvika toona asikana izvikanzi hande pamprofita vatakazoshandirwa izvozvi munyama mune tasvika pamprofita paya mati kukidibuka nemadhimoni ikokoko kidibu tichidunhu nemadhimoni kidibu tapiwa miteuro paya yekugeza tageza zvidzimo munyama yekubvisa here nzi kana wadzarwo chipoko wasangana chipoko zvinokupa mhepo kudini tapiwa miteuro ndoparakaita 3 days isina kuenda kurodishinzi kugeza for 3 days maria yazvikanzi ngokanda muna mukuvisi iyerere yende zviya takaikanda muna mukuvisi pabridge pairere pana agai paavondiyo pano yaikanda wekaererawo wamheno weikoko yaiererawo patagara ndo pandakazoti mangwana 3 days dzedzi ndaenda kurodhi kuya ndakashanda zveshuwa pandakasangana namuminista ndakavarovera foni yavo zveshuwa kuvarovera kuvabira minista ivavo akagona mamusina manujere mufoni maminista kuba ndaiba simeri zvezvokuti ndamubira munhu aidzoka futi bheki handiti hure kane chimbabva zvinofambiranaka neiwe ndiri kutsvagawo musikana kune musikana wandapika apa akada kufanana neyo but hausiriwe mani hausiriwe andibira foni yangu chisi ndototi handimuziyeni munhu wamuri kutsvaga vari kubvunza inini ndiri wacho ndindavaita se wakaba ndavabika indaba ndobva ndaenda kurodhi ndakatobudirirawo papo 2 days ndabudira rechi3 ndora ndakazopikwa nemunhu wekuti kana nditi musatanisi changa chiri chii zivi ndamira
kwamavens kwainetsa bvandati aigaindidzike uchangoti bvepa pari nyatwa paipaya wadarika marobhotsi aishanda kwamavhonde bvandira paine hotel yenzi George Hotel ndamira ipapo parodhi ndikati akuno kunei kuti nani mapurisa ndamira ikoko vakauya kwangu kamusikana kekuavhondeko ndandisisa vaziva vamwe vangu vava vanyowani because ndandawo kumavheni tamira tiri two paipai ndobva pauya mumwe murungu zvosvo akasvika akati I want to some patapinda ine musikana we akatoti I want you find someone ndikati it's only me and this one, so if you want me to find someone, where can I find that someone? It's only her and me. So I said, okay, is she a good one? Ndikati everyone is a good one here, let's go. She can say okay, get in. Patapinda motame so ndaona do minister anga murungu minister wakandidzokera wakandibvunza foni yandandinayo ndiri ndabandika vodzwa kuti musikana wamutsvaga ndimuzive kofa una kuvhura here password wasina una kuwana password yekuti uvhure foni kuti nenge tine munhu indane munhu wangu mumavenues momuya mutawuni awa waienda naye mafoni anoiswa mapassword iyo foni vaiivhurisa gate yavanga vakaikonekta negate alright mapanzwisa ndosaka vakadzokaka yaivhura gate alright yakaremote zvese izvozvo zvine vanozviita mutawuni alright unenge uine munhu wako haungoenda kumunhu une munhu wako anenge achitoziva kuti ndine hure rangu rinondiunzira mafoni masvinu ekuti ndikazomatengesawo ndinowana chi marisvinu kumunhu unovhurisa kumunhu iye obva watengesa kumunhu iye nemari yako iripo iye anozoitawo irimo kutodarika yakuita seakakupawagutsikana ende chinonetsa pamari yamanjeka inokufurira kuti unoiwana sanhasi so ugoispenda uchiti manheru ndinowana imwe mari ndokudya kwaiita mai vangu ikoko zvokuti kana pandakambosungwa ndikaenda kujere aiwa vakamboti tambure ndichizodzoka ndakabva ndaenderera mberi zvokuti pandakazenge pavakazondirwadzisa pekuti vauya kuharare ndavaudza kuti inini handisi kukwanisa nhasi kuenda kutawuni mapurisa akadira because mapurisa maendo paisungwa stereki vanhu ipauko mirakola ndichakubhloka iwe Dennis mayo ndobva ndatokubhloka ubva wanyatsotarira zvakanaka panyaya yacho manje uri kuti kwanzi ndinyarare kuti kola taura tine chida kubvunza mubvunzo saka kuti nyatsohwisisa saka iwe nditogona kukubhloka kuti kuti ubva wanyatsosarira unozoiwira kunext door nyaya nokuti nyaya tonyanzopuwa dhiteri rose iwe woda kumhanyisa kola kuti vamanye kutaura paunoda iwe ndinozvivhara wozoonera kuseri kuda kubhloka kona nyatsokufamba pesi yenyu mbijana tichibvunza bvunzo tichiinda mbijana tichibvunza tichiinda mbijana toda kuhwisisa handei ini ndoda kuti vanhu vaone kuti kana dai ukaona hure richitaura kuti ndinozviraramira upenyu hwangu usanyeperwa kushiura hakuna upenyu ndosaka ndiri kuedza kuti ndivaudze vanhu kudai so ndokuzochizovaudza manje kuti after zvese zvandaisangana nazvo izvozvo nhasi ndiri papi nemhuri yangu yandaiitira zvese izvo yandairaramira ndichiita upenyu ihwohwo nhasi vakandiisa papi muupenyu hwavo so ndakapikwa nemurungu yauya taenda kumba kwake zvoshuwa inzvimbo yandaiziva yekuti ndapikwa apa tafamba nerodhi tafamba namold crescent tatenda tapinda paflat apo handiti tichipinda zveshuwa pagedhi pakavhurwa nenhingiriki neremote tapinda mugedhi mota akapaka pasi pemubhana patapinda tichipinda mabedrooms anga ari mudenga tichipinda pakati paniswa table pai pakati masofa papaine mabhegi 3 seti yemamonaki papaine hombe diki nediki zvakaiswa ipapo like munhu ane muko arikuda kuenda then ndobva akati achitarisa inini achitarisa musikana wandani naye achitarisa inini akazvita izvo pa3 ndobva ati okay wait I'm coming tatakwidza mudenga upstairs vamboti nyazve zvokuti nya like 30 minutes ndobva azodzoka bva ati ndafunga ndiri kuda munhu 1 so 1 wenyu ndonomudropa vatati aure saka uri kuda upi zvikanzi ndiri kuda iweyo uyu hande ndinomudzosera uchitaurwa mumwe wangu ya patapinda tise mumota patanosiya mumwe wangu ya patatamutora patadzoka indakatozvita ndadiwa patadzoka tapinda mumba muyamwe
akabva anditi handi upstairs unoita sei ande tinoita zvataringa anga ari murungu sesimeli takwidza upstairs saka murungu kauka kungopinda akangokuti this is the bathroom ari kukudza kuti tanga waita sei wageza saka ndakabva ndapinda mubathroom yabva ndavhurira mvura mutabhu kuti ndimixise inodziya neinoita sei nenotonhora kuti ndigeze ndopaakabva nditi pakati pokuvhurira mvura bva nditi don't mind ingouya zvakati just come saka just come yake tichipinda mubedroom room yanchiri kuziva inga iri kuright ndichida kuti ndipinde mubedroom ndakaita zvokuti ndipinde kudai so bva ati pasaidi anonoziva pamadziro pane iri light ratombatidza kuti unoti kete light iye manje light rake ranga riri oni kudhara chandakanotisa muine zvimushini zvinenge zvekutheatre murumu imomo saka light ranga riri oni kudhara but akaita oni pamadziro ndobva zvimushini zvitanga kuti maona then pamubhedha papaine mashiti emuchipatara egreen amutumaziva green emuchipatara iyaya ndo anga aripo but akasungwa munhu so uchitoona kuti kusungwa kwemunhu ari mushiti akasungwa saka ndakatanga kuzvibvunza manje ndakamira kuti nguva ndiri kuzvibvunza kuti kana ari munhu asungirwe kudai ndamira saka nguva ndiri kuzvitongesa kudaro kuti riri kwemushini kuyakwe hamene kuti chii chaikaitika ipapo ndakatanga kumufila dhizi zvokuti ndakapera simba rekuti ndakada kudona mazvona saka ndadaro manje handizive kuti chii chakandipusha ndakanzwa kuti ndapushwa kubva murumu manga andipinza mabatidza iye anga asingapindi airamba akamira kupasiji kuno ina achindipinza mukati ndobva ndapushwa bva ndadzokera kupaseji kwanga ariwo ndobva andibata ndobva andipusha zvine simba kundidzosera mukati kudzokera the moment ndikuya ndakapushirwa kupaseji ndoya ndakatanga kugena kuti okay ndandapinzwa murumu maitswa zvimushini oni pambedha pane munhu anenge akasungwa saka chii chikuitika pana so the moment ndaruda pandakati ndisumuke ndasumuka bandipusha manje zvine simba zvokuti zvokundipushanyatsokuwira mukati vandanowira mukati mukuwira ndakabva ndasvika vandabata ndakanyatsonzwa kuti ndabata itsoka dzemunhu dzabati dzikasunga dziri mushiti ndakadzinzwa kuti uyu munhu wandabata makumbo itsoka vandazvinzwa then pachesti pangu ndakanzwa kuti aya maoko andibata but maoko handina kumaona namwari kudai ndinopika nababa vangu vari pasi nhasi kudai so munhu akandibata nakumuona ndandiri ndega imomo nechimunhu chaachiri pamubhedha but ndakanzwa kuti chesti yangu ndabatwa nemunhu andipusha zvekundipusha kundidzosera kupaseji zvekuti simba randakabuda naro murumu ndakasvika ndichimudhuma takadonha tese papaseji tadonha tese mupaseji iye achitoko rikiti indichitoko rikiti saka ndakati rikiti ndadonha mupaseji muyawo ndakutanga kugena manje kuti okay ndandadzosera murumu okay ndabata munhu okay saka ndoita sei pana ganimanya ndopa ndakasumuka pandati tatatara kumhanya muchidzika masteps iye bva atosima agotiwo neni kundimhanyisa ndichisvika padhoo munyama akaita ndokuti akanga asiya makii anga akii ake dhoo but asiya makii ari padhoo ndakangosvika nokungokinwa nekubuda dhoo ndichirisiya rakashichama kudaro ndichimhanya ndakamhanya ipapo yanga yaoperation yemwana wangu wekupedzisira ine 2 weeks ndo musi wandakaitesta kumhanya kuti ndagona kumhanya nayo kutanga kumhanya ndakamhanya kugedhi saka gedhi iri ranga rakareba rine anozotuma aro tunoita kumusoro kuiswa mangedhi saka ndakakwira so gedhi zvokuti dai ipapo akasvika pagedhi akakwanisa kundibata gumbo raaida ndaibayiwa dumbu nemaaro ayaya saka ini paakada kubata gumbo ndakabva ndarisumudza bva ndaita kudonha pasi uku iye bva asara ari uku saka anga asina chekuvhurisa gedhi ini ndandadonherawo kune mhaka yekuti ndajamba iye anga asarawo saka the moment yakamhanya kuti anotora makii indo the moment noya ndakasumukawo paya
ndakachiti tande netara. Iye akachivhura, paachavhura gedhi agotioneni aiwa takamhanyisana mutara apo dziri kuma1. Takamhanyisana mutara zvokuti ndainzwa iye achitotwa bhutsu ndichitotwa bhutsu. Saka akaona kuti munhu ari kundikurira bhozi anga akati dhafu yeye. Munhu ari kundikurira pakuita sei pakumhanya ndobva adzokera mbabva anotora iri moto. Saka ini ndakaona adzokera ndopandakabva ndapinda muzvimaruva ndarara mumaruva imomo ndakawanda. Ndawanda kudaro iye bva ndatomona achibuda pagedhi nemota yake. Bvadarika nepandandiri bvadzoka akadarika 3 times achitsvaga vandishaya. Ndobva adzokera mugedhi make bvazobuda futi papai akananga imwe direction. Ini pandakasumuka ipo ndopandakamhanya ndakananga paavondale police. Ndo side ratataenda iro paavondale police. Ndakangoti svika mupolisi muyeme bvangoti nhasi wauya munhu vachidaro nekudonha nekufenda. Ndobva vatora papana mapurisa achikadzibva ndadururwa mvura ndazomuka ndaputirwa makabheza emasozi red haya chii pandavaudza bva vati uri kupazira pamba ndikati masaka mungu maziva mapurisa abva vati matiegasi mapfuti tazara pilapo takapatsvaga pamba tingapawani kupatsvaga tingapawani ndofunga taita 3 times bva ndita iyo ngatidzokere paunga wakamira titangire ipapo. Ndopatakazosvika musikana uyo ndandapiwa naye uyawewo anga asisipo bva tadzokera manje pekutanga paposition kwakushayiwa kuti bva tawana ndakuvarondedzera tapinda namold crescent takwidza tapinda tadzikwidza naking george patatena patasipawana paflat pa tukaenda paflat pa tirikusvika pagedhi tikuona kuti pipi tikuona pari kuya gadhi ari kutoya kunovhura. Isu patapinda hapana gadhi kana kumhanya kwese kwandaita kuya handina gadhi wandakamboona. Ndakati kogadhi ndikati kopandamhanyiswa imi muri kupi zvikanzi kumhanyiswa nani. Ndikati ndauya so zvikanzi handaumbozvionenda nditori ndinotogara nditi popagedhi papa. Ndikati panzi nemapurisa vhura zvavhura paya hande padhoo pandatoona zvishuwa mubhanana waakapaka mota yake pataenda pamubhanana pa. Ndikati irido unoka padhoo papa ari kusvika pari kubuda mublack ane zidumbu rake mudhafu dhunda ane zidumbu rake mutema. Saka this was another ghost again. Batapererwa kana zvino kuti nditi it was a ghost kana nditi chiri chii kana kuti nditi munhu anga ari pamubhedha uya chii chaitika I don't even know. Asi masuitcase anga ari papasisina furniture yacho zvanga zvachinja, everything was new. Pamunenge pamaipinda mustrita pamaimborova here mutoriro kana fodya mutoriro doro nanhasi handima. Saka anga ari musatanist. Saka anga ari ndaenda ndiri inini zvandiri. Saka ranga riri ghosti remuradhokta kana kuti rasejeni rakafawo. Ko zvino saka dei rakakubata raida kudii? Amen kuti aida kuitei. Amen. Saka mai vangu mai pavakazoya ndikavaudza kuti zvandiri kusangana nazvo kurodhi handichada chichi pakatora kunetsa zvokuti ipapo vakabva vanditi vakadzokera kumba. Ndakazonzwa because ndakazoshedzwa kumba ndakugadzikwa dare. Vasvika kumba vakauya ndakavaudza kuti kutaona hakusi kuita 1 kune polisi iri kusunga vanhu vachienda kujeri. 2 ndiri kusangana nezvinhu zvakaipa vakabva vanditi zvakafanana nemumarriage unosangana nezvakaoma but unoita unoregedza here unobuda here mumba haubude saka iwe uri kuda kusiya basa kuti zviite sei. Ndikavati kujeri uku kuri kusungwa nemapurisa ndikaenda zvikanzi unotizaka ungatadze kumhanya matanga kusungwa nhasi unosungwa uchidzoka ka. Zvese izvo zvinhu zvichiri kundibata izvo zvokuti vaida kuedza kuti kudii. Ndavaudza kuti inini handisi kukwanisa zvishuwa zvamuri kutaura ndazvinzwa. Muri kuti chikafu chapera ndazvinzwa but handisi kuda kuriska again kuti ndidzokere futi kwandakabva kujera handisi kuda. Ndopavakarongedza bhegi ravo vakapinda munzira vakasvika kumba vachiburuka pabhasi stop tiri kwakaperera raini. Kwakarakatangira raini ndopane bhasi stop ndopavakatanga kuridza mirenje munhafiro. Maiwe ini ndakatozozvudzwawo
maiwe chiko ndadzingwa kuharare andidzinga ndadzingwa andidzinga zvazvodini ndopavakazoshedzwa nevamwewo vatinoti amainini vafunge kuti ivo vatoti amaini ndo vanotonzi vaibenzi but ndo vakavatsiura vakavadzora vakati nhaye amai guru komungadaro mwana kuti kwakatangira raini kumutanga kuchema kuti ndadzingwa kuharare andinyima andirarisa panze vakasvika vakataura hama dzavo dzagara so kubva iyo mai guru okubhulayo vakashedzwa hanzvadzi yavo yakabva kumusha kwavo ikauya baba mudiki vangu vakauya baba vakauya ngo achiri pepapo vakauya zvikanzi akandirarisa mugoronga andidzinga mumba make kuharare ndikati kana imimi makazvitarisawo ndingadzinga kuvadzinga ava kuti buda ndichivadzingirei zvikanzi akandituka akati hamuna kana chamuchawana kubva kwandiri ndiri kutoda kuripwa vakanyoresa listi kuhanzvadzi yavo yokuti kana ndikafa paguva pangu parufu rwangu asina kuripa ichi neichi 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 musamunhu asasvika parufu rwangu plus afanira kuripa nokuti akanditorera vana vake vandaichengeta panapa asina kundibhadhara zvese vakanyora listi rachona and zvimwe ndakatanga SIS MELLY hanzvadzi yangu iri kuMozambique aigara achidudza kuti vanhu ava havakudei dai pamuchaziva kuti hamudiwe imimi pamuchapepuka muchafunga mari dzenyu dzese idzi dzamuri zvokuti mari dzenyu dzese dzamuri kuda idzi mukatsvaga stende mukavaka pekuzogara nevana venyu zviri nani munozoona kuti ndakatamburirei muupenyu pane zvamuri kuita kuna amai havakudei ini ndaibva ndamuti uchidaro amai iwewe ndotomutongesa manje uyairamba manje zvokuripiswa uyaivaudza kuti handidi kuripa handiripe endai kwamakajaira kuripwa inani handiripe kwavakajaira kuripwa ndini ndaibva ndaripa ende listi racho iro zvinoitawo mwari listi racho zveshuwa ranga ririko kuhanzvadzi yavo zvino akabva azoita accident iye hanzvadzi yangu mwana womunyina wavo uya vandakakura ndichichengeta ndiye akazondifonera achiti sisi listi renyu riya ndariwana ndapinda mubhedroom masekuru vaya ndariwana saka ndakutotora ndaribharura apa hamusisina nyaya imini rarakatondimirira listi rangu saka asi pawangotaura nyaya yeharare apa uchiri kuharare apa mbijana timbodzokera mbijana mumasure uchiri harare apa mai usati wada kuti kuna mai hamuchawani zvinhu ndakusiya chibasa ichi pane pamwe vinhu zvinopokanidzwa chiti ndaimboitiswa zvimwe zvinhu handisingadi navanhu maiitiswei kumarodhi uku sisi ungainzi idye ungaide here kuidya iwe uchizoti handisuda kuidya wanzi ndinoda kuti pasina kondomu iwo wega mupfungwa dzakunyasoziva kuti ndakaita ndisina kondomu zvinondibata mangwana zvinondiwana pazvinondikiya isina kondomu iri siki iri nani unoenda kuchipatara orapwa hako siki ko ichi chakauya ichi uri kuchiziva chiriko but une listi rabva kumba kuya manje kunzi kunoku vana vako hakusisina chikafu kunoku mwana ari kuda school fees munin'ina wangu zviri kutaura kunoku munin'ina wangu wandakadzidzisa inini ai akadzidza kuboarding ina nanomboenda kuboarding handizive asi akaenda kuboarding nekuda kwangu iye wokuzondudza kuti wanga wakumbirwa here wauona kuti waifunga nokumashure ndandakakukumbira aidzidza kuboarding list iro naro endobva wachisidzirwa kunzi ukangoridza chete ndiri kuya nevana vako chakazondipawo nditore vana vangu ndakatenga grosari masaga angu 3 iwayo nemapoto avanga vataura ndakaisapo ipano yekuti ndichiwana mari yekuti adzokere kumba kutauni kuri kupisa polisi yamwaya manje nesoja because zvaakuzikanwa kunzi mapurisa ega ega ari kutonyorwa nechiurani saka chimixa yemasoja nemapurisa saka kana paine soja nepurisa hapana nyaya manje apa kutsemurwa zveshuwa nemafuta aya unoita green break noona saka ndochivatsanangurira mushe imi kuti zvese zvamakanyora ndakaita sei ndatenga chitumai mwana wangu uyo mukomana uyu ngaauya atore zvinhu auya mwana uya bva kwapisa ndikati mwana asvika zvinhu ndiri kumupa but handina mari yebhasi
yekuti auye plus handina mari yamataura kuti muri kuda. Saka chimbondimirirai mundipe rimwe svondo. Vakatanga kupopota paya vakapopota handinaye papanhangu kuzviteerera. But mai ndakazoona kuti ndagara zviya zvokuti ndagara nemwana aienda kuchikoro, ipapo anga ari grade 7. Ndatora mabhuku ndamuisirapo ndakuti ngatinyozve zvokuti udawo kudzidzisa kuti uve nenda. Ndisina ndati attachment nevana vangu, ndasina nguva navo, ndasingagari futi navo. Ndatora mwana ndakumuti nyora kuti tione chakadai zvezvokuti ndikumise muquestion tione zita rake chairo agoni grade 7 asi kurigona. Bhuku hatinoziva kune inonzi margin red here aiisa kusaidi risiriro akunyora achibva kusina margin achienda kune margin. Munhu ari grade 7 anoshamisa bhuku kudaro. Ndibva ndachimubvunza maenje ndakati iwe chii chiri kumboitika apo manje tubonzo tumumatama ututu twakabuda kuti ngo ini ndiri kuendesa chikafu pasvondo. Ndochimubvunza naiwe chii apowo nehembe dzaakauya akapfeka. Naiwe chii hapana aiwa nyatsondiudza chii. Ndombomunyengetedza ndamutora ndaenda naye kutumashops ndanhonga tunhu tokuti iva free nhonga muno musupermarket twauri kuda tidye. Tasvika kumba mwana ndopakazosununguka kuti mama kuchikoro kwacho togona kuti pamwedzi unogona kana kuenda ka4. Ndechitanga taenda kumunda, dzimwe nguva tonziendai kugadheni nagogo. Pamwe pacho hatitoendi kuchikoro ende tunoita zvezvo kwedu tonoti mugwazo okuti unopiwa malaini ekusakura ukasamapedza malaini iwayo mangwana uende kupi kuchikoro. Imi ndiri kubhadhara school fees ko hembe dzandiri kukutengera idzi vari kusakurisa, vari kuzopa vanhu vachivaitira basa pamba zvezvokuti hembe dzonzi amai nhinge yamutore hembe idzi mundiitire chakati. Vairarama kunge murungu so kuti tora ichi ende vainyatsoudza vanhu kuti kwangu zvinhu mungambozvida here. Ndine hure rangu riri kuHarare uko, mumba mangu munenge mutakshop, ndine hure rangu ini zvese ndina zvenyu. Zvaikapera nguva iye yandaive maindiseka vanhu vemuraini. Saka zvakandibata manje kuti saka chandiri kusafira chii. Ndibva ndamuti mwana uya alright, saka iwe hauchadzokera. Vagara vakuti mwana chichi. Ndibva ndavaudza ndikati mwana kuuya ikoko achauya atova pachikoro. Ndamuendesa pachikoro, ndikabva ndamuendesa pacollege. Ndikati kuenda pachikoro mwana zvokuti pacollege pandakamuendesa pachipapa pekubhadhara pamwedzi. But vakandiudza kuti 2 months usingatipa hako school fees kuti titange taupgrade mwana uye azive, then wozotipa hako mari. Tinoda mari yes, but umbomira kutipa for 2 months. Zveshuwa vaidzidzisa 2 months idzodzo ndikaona mwana atochinja. Saka ndakabva ndagaya manje mwana akundiudza kuti ndomararamira atinoita kumba. Pandapinda munzira, pandaenda kumba, pandasvika nikabimona dzangu ndikati ndauya kuzotora chii mwana varikwa. Handina kutoziva manje kuti uyu anga ane dzaatoitwa kudhara musikano. Ndokubva vanti hazviswiti kana uchitoda kuti ritore. Ipapo baba vanga vafa manje, so ipapo baba vanga pasisina. Ende pakafa baba ndichiri kurememba ndichivabvunza kasingapere kuti imi muri kunditi imimi baba ava vamwa mushonga. Iye ari munhu anga achigara akakiya hozi achiti handikone muchipinda muhozi, handikone muchibata mushonga udonje uri dangerous. Kana vakafirita vaigeza kufirita mavheji chaiwo mugadheni, vaigeza maoko avo kasingaperi, vaitofirita vakapfeka mamaski kusunga majira kumuromo kuti vasaufema. Chazovapa nhasi kuti vatore bhodhoro remushonga vari dhudhumutserese chii. Vavana kumuiswa namai vako here? Ndopandisiri kuziva, asi ndakazovaudza SIS MELLY tichasvika ikoko. Ndokubva ndakavadaro ndikati chazopa munhu uyu kuti atore bhodhoro rese remushonga 750 adhudhumutse amwa chii.
ende chamupa kuti asvike pakupera mweya achishedzera kuti udzai mwana wangu ari kuharare kuti usambofa ukatsika panotora vana vako, tsvaga kumwe kwekugara mudze. Vaishedzera papa vachiudza sawira wedu manje, sawira vanotiviga menori kwenyu zviri kuhere zvemadzisawira. Sawira wangu ndiye akazondudza kuti baba wako asvika pakurosa, vachishedzera kuti mwana wangu ngaasagare pano. Chazovapa kuti vave vashedzera mashoko iwayo chii. Zvikanzi unozviita unoziva stereki, kuda kuzivisisa kwako ikoko ndokuchakupinza pakaoma. Ndakavasiya. Saka musi wandakaenda kunotora mwana iwe, ndakasvika ndakati ndauya kuzotora vana vangu. Zvikanzi zvatochiita apa, tora bhuku neballpoint utange kunyora kuti pamwana uyu ndikuda chakati, mombe dzakati nemari yakati, pane uyu ndikuda mombe dzakati nembudzi nemari yakati, pane uyu ndikuda zvakati. Ndobva ndati alright, toti imimi zvamuri kutaura izvi nhasi handina, asi chandiri kukumbira vana. But machajiro amuri kundiita manje ekuti mumarera vanaka, machajiro ekuda kundiponda ekuti hamuchatarisawo zvandaita kumashure kwesoko. Koma dii kumbotangawo mandinzwira tsitsi maona zvese zvandaita. Zvikanzi matakadya kare hanyaradzi mwana. Saka unoti pandiri pana vanhu pachichaswera ndichitaura kuti waimbouya ukazadza mamota nebhuti, hazvina zvazvinoshanda. Vandapinda muzira, vandaenda kwabamudiki, ndasvika, ndakangoti svika kuna bamudiki ndichingovati baka, ndatanga kuridza mhere. Ndikanzi chii mwanangu? Ndikati ndozvandaitwa kumba, ndikuda vana vangu. Saka ini kusaziva kwangu mani nakuziva kuti bamudiki vari kuzviziva kuti mwana wangu ane zvakaita sei zvakaitwa. Mwananga ane makore mangana? I was the last one. 2004 anga ine 6 years. Saka ini ndakazoenda kuda kuti ndimutore. It was 2008. Zvakava zvabvira 2006. Saka inini I was the last yekuziva pese pandaenda kumusha, pese pandichivaitira zvese izvi vanhu vese vaizviziva pamba. But hapana anga akanzi andiudze kana kuti ivo mai vandiudze. Izvo ndozvaandastenda kuti maybe vaiti havo chisingataurike tomuudza sei. I understand. Then ndasvika kuna bandiko vakabva vati ko zvawanga watogona kowani kuya kunotora vana ko vari kuvarambira vachiti chii. Ndikati list ravandinyorera ndiro ndichikutaura bandiko vasvika. Zvikanzi ari kuti chiiwe, riri kuti chiurerenye. Zvikanzi taurai kazviri right naamai guruko uchiko kudaro, taurai mungati mwana hure kudiko. Zvikanzi kuti harisi hure, pfungwa dzake dzatodhanganyika needzi, ndosaka ari kutaura mama pachindi achinditaurira zvematusvi. Maida kuona kuti pachauya aora needzi yake, uona munogara ngoro yangu muyamwe, ndomwe uchasvika uchiworera imwe needzi yako imwe handikuona pamba pangu. Ndikati naamai ichiri nyaya yekutora vana here yamakundiudzira mashoko esa. Zvikanzi apo bandiki vangu vana vakadzi panyaya yemwana asati asvika kuti vana vakaitwa sei achakudzai tichasvika mwana wabandiki vangu vana vakadzi vaviri. Mwana wavo mukadzi mudiki ari kurekodha zvese zvidhirama rese ari kurekodha pafoni yake, maona zvese kutukirira zvinyadzi achiita sei. Bandiko akati aiwa imi kana mwana auya panapa ndoda kuti andanzwa zvekutaurwa nemwana, kwete kuti mutange kubvuchunuka kutaura zvese zvamukutaura zvinyadzi zviko mberi pavanhu. Chiona kuti panapa nambuya vangu kuti itaipiya yekuti nandiudzwe vakataura. Uye ari bhizi wokurekodha zvokuti ndakazoudzwa natete vangu kuti zvese zviya hapana sazvizive muraini mese kuti wakaitwa namai vako. Tingoti tikaenda kwatiri kunotambira chibage, vanhu vasvika vobva ati inzwai zviri kuitika kwedu izvi, vanhu votanga kuseka vachiplaya. Ndikati still izvo handinei nazvo. Ipapo ndofunga takataura, vakatuka, vakadini, ndakanyimwa vana, ndakasiya, ndabva ndisina, ndobva ndadzoka kuHarare ndagara. Ndofunga 2008 akunopera ndopandakafonerwa mumwe musi. Zvikanzi mwana wako
ari pane zvaitika ndati ndichibva kugarden pane zvandamwana akaita ndiwo akafona ndikati pane zvamwana akaita zvei zvikanzi zviri kutododa ndakagara ndikati niko zvinezvi handinachi nguva yachano ndi kutomhanyira kuchechi ndandakuenda kuchechi SIS MELLY hanakudza kuti ndakazobuda sei handiti murodhi mheno another story but zvakandibatsira munhu iye akandibatsira akandiburitsa murodhi iye anga ari boyfriend angari mukuda kundizvitaura ataura ako tiripo kutomanyirepi angari muNigerian auya murodhi saka zvazvokuti vasikana mune makamira vanhu vachingoti aingoti vhuru mota achidarika panzvimbo zvokuti amira akechi asingamiri saka vasikana vatanga kumushedza kuti aimbwa imbwa chii asikecha imbwa saka munhu anenge achinzi mboko uyo ndo wandaida nokuti zvechimboko zvayo ndo zvandaigonawo chibasa chechinoda chimboko manje ukada kuita mutsvene unowekeswa manje ndaitozvitiwo mboko saka vasikana vakabva kuti uya anotoda iwewe hani ngatauridzira ngatoda nhingi uendapo iwewe ndiwe mboko iwe saka akada paida pese kuti amire kudai so paibvasvika umwe munhu ondipika saka ndaibva ndakompea manje kuona kuti mota yake nemota yemunhu amira angandipe mari yakawanda apa ndiani ndaibva ndasiya yake mota ndoenda kune munhu endoenda ndafunga ndakapikwa 3 times pese paine kundipika ndobva ndotorwa neimwe mota saka pega paakazoya pakabva yabva amira andova ndakamira bva ndaitotaura nemumwe munhu ndobva vasikana vamuendera zvikanzi aiwa ndiri kuda uyu ari kutaura nemurume akataura nemota iyi ndobva nditi iwe hanzi ndiwo uri kudiwa ndobva ndati ndimuendera bvira kudhara achitenderera saka vakanzwa toni yake vakabva vati imbwa iyi muNigerian nhaye ndobva ndaenda ipapo ndasvika ndikati oga zvikanzi how are you ndikati I'm okay zvikanzi getting mamutori muna June 2013 handimukanganwe June 2013 ndapinda mota make saka ndichingopinda mota akabva ati usiri kutonhorwa here ndikati ndiri kutonhorwa ndingaite sei vanhu vanoda kudya renti dzinoda kubhadharwa zvikanzi alright ndiri kukumbira upfeke zvakanaka inini ndamboko sisi but ipapo ndakatyoka kuti pamunhu iyeye ndokubva ndazviti handina kandauda kubvunza kuti handiri kunditi pfeka zvakanaka vandata hembe handina tinosiya pana gadhi saka gadhi anoda kubhadharo zvikanzi handida mari saka ini ndaida kuti zvimubhowe pandati agadhi ada $5 iye gadhi achida $1 zvikanzi alright zvikanzi unayo here $5 andikati handina zvikanzi okay ndokubhadharira but asvika bva amisa mota yake pana gadhi paya ndobva abhadhira $5 yake saka ndakangochonyera kuna sekuru vava vavatora $5 vandipa background vandapinda mumota tapinda mumota vadhiraivha vanditi unomadoro ndikati ndozvandakamita zvikanzi ripi ndikati reds zvikanzi alright vatadhiraivha ini mai ndaitira vakomana pamba pataigara kuti vanomwa doro ndotora akaritenga ndinozonoita sei ndinozonoasindasinga vadhiraivha kumaavenue zvabuda mumaavenue zvichienda kusaidi kuchisipiti pane pakaita pamba karestaurant kari private kaita kunge kari pamba but iri restaurant iri private so kuti tichipinda imo maminista aindipika ndikamaona imomo inongoti nevanhu vai ndovanga varimwo imomo vakapinda ndapfeka zvakadzikama vatora tuman ina hanauziva manje kuti ndiye make club iyoyo ndiye yake iye ndiye muridzi akabva ngosvika bva atotengawo doro riyariye akatenga 3 ma6 pack ake ndobva andipa 1 zvikanzi takura yebva atakura 2 vatadzokera mota patadhiraivha vataenda paflat pane zvisvika muflat make mema vaisa channel yechechi yekuNigeria vaisa channel pandatoti zviti mazviona svondo rino irari svondo revanhu vechechi mapasta pasa pana pasta veukristu embassy
kuzoita pastor anhingirina vane mbiri vakandivika Pastor Joshua uyo futi akundisirawo futi TB Joshua ndochicho chichi zvandidhina manje ndikati manje akazandipa mari yangu da kumugadzisa bonda ndatoona pachaji achisa mafoni ake 3 ndikati 1 mwe wangu wakumachaji kumafoni ndiri kubuda nayo ndobva nditi wanga wadya here ndikati ndakaguta zvikanzi alright nditori nenzara yangu zvikanzi ino kadoro wati unoona ndikati nhasi handisi kunzwa kuda doro inini ndichazonwa hangu ndakumba vatora ma6 pack ake SR3 bva amaisa pamakumbo papa later ndiye ndakazorealiza kuti he was praying achinamatira doro riyani varigadzika zvakapo apedza kunamata varigadzika zvakapo zvikanzi saka wati hapana chauda kudya ndikati hapana zvikanzi kana mvura zvayo ndikati alright mvura iright vaenda notramba vanda ndakamuona kuti abudisa kabhodhoro keanointing water kake but anozvona kuti aspraya mumvura umwe here kana kuti aita sei but akakaburitsa mumwe ndakazviona ndaipuwa mvura yabva ndamwa abva ndanyatsochoka zvangu vandagara zvikanzi my sister waona ndichitenderera paipa ndatumwa ndakati watumwa nani zvikanzi ndoda kungoti kubva nhasi wandiona as your brother mumwe mangu ndikabva ndati maona mapasta apo zvavo zvatanga ada kunde kumanje tinopedzerana ndikati watumwa nani zvikanzi ndimwari vati nditaure newe hanzi zvauri kuita iko zvinhu zvasvika pamagomo and you know kuti nekwatine takazvarwa uku tichikura vanhu mune makaitwa zvamune makaitwa kuti uzosvika zvauri izvi iko zvinozvike pakuita vana 4 vasina akundudza history yangu zvese bvushunu paipa zvine zvazvinodaro unoziva saka sometimes you don't have to hate munhu ari kuita izvozvo you have to hate that spirit iri kumushandisa ndiyofanira kurebuka iyoyo nezita rajesu tichialeja pamwe ndomboteerera pamwe nchiridza tsama mukatikati zvangu kuti abrachishiti ndozvandapambira ada kundinyima mari ndomapane pfungwa dzako dzadzishingori kumari vatonditi saka kana wakurara and ndoda kuti every time pauchazoya panapa iyo ndo bedroom yako and I'm your brother from today chese chakunetsa come and see me ndati alright bhandara saka paakanopinda mubedroom ake achirara bva ndaenda pawani charge vandasvapura foni vandaisa mutoilet muwashing basket make rari mutoilet vandaputira nehembe yangu vandaidzima vandaisa imomo vandanyarara makuseni kupusa kwacho kwandakaita munoti iye tiri 2 ari kuziva ndakaisa mafoni angu 3 anoti yaende pistiri 2 obviously ndiwava hanokupona ini ndakatomukawo vandatomukawo vanditi ndine kuchekwa ndoda kuenda newe izvozvizvi ndakakuti ndikutengere tiketi ndikuitire emergency passport uende kuNigeria unoona matirodi zvinogona kukutyisa because vanhu makangopindwa pfungwa yekuti maNigerians akadai maNigerians but ndoda kuti utange waenda kumunhu ari muno waunonzwisisa nezvake utange wavhurika mwari vatange vakuvhura pfungwa but munhu iyena TB Joshua vamwe chete saka ndoda kuenda newe ikoko kuchechi saka geza tiende paroti geza andivhurira mvura mutabhu iko mumvura imomo maiswa zvanoending water vandageza upedza kugeza foni yangu irimo iye wakangopedza kugeza achinjawo zvake ndobva atora foni dzake 2 dziya haana kubvunza H3 yakanyarara vatora foni dzake 2 dziya vaisa mumwe zvikanzi andekuchechi inibva ndati takubuda ndaenda kupinda mutoilet vanopinda mutoilet vatora foni yangu iya vandaisa mubhuruga vatabuda ndakaiputira mati kola Bruce Willis chaiye vatabuda vatapinda mumota vataenda kuchechi kuya tasvika tapinda mugedhi muyamwe tapinda paya vanhu vakuimba haleluya maiwa wakapfekawo zvakanaka here kuti wakapfeka zvekurodhuku aiwa makuseni maiti muchindiona makuseni maiwa mambofunga ndokwandiri kubva saka ndohembe dziya dzatinoisa pana gadhi alright ndobva vanhu vari kudonha vamwe vachidini vachinzi out saka zvandakatanga manje kunzwa ipapo ndijuni kuri kutonhwa apa kubva ndambobvunza kuna amai vari pasaidi vangu ndakati handingabvunze munhu auya pano nini
anondonidza max dzisiridzo ndakuziva ndakati naye kwakupisa here zvikanzi aiwa hakusi kupisa ndakati but ndiri kutsvaka zvikanzi uri kunzva kutsva kwekuita sei ndakati ndiri kutotsva izvozvi ndiri kutsva mhino zviri kuitika ndiri kutsva zvikanzi maive panzvo zvokuti vandiudze kuti ichi chiri kuita vakutoti hey thank you jesus vakutonamata musoro maita henyu jesu maita mwari taikuda kwenyonga kuitwa kati pandati sumo positi munzeve mangu ndaitonzva zvichitonditi tiza pano hameno uri kutouraiwa kuti hatozoparara panapa hamena hako pano bva uri mupenyu ndomavhoisi andainzwa munzeve dzangu ndabva ndati sumo ndichida pese pandaisumuka kuti ndiende kutoilet ndaimona achiteera mashure omira bhozi ndaingoda kuti ndikati zvekuenda kuseri kwetoilet ndobva ndatena ndomhanya kugedhi ndobuda ndotiza ndozvandaizviudza mupfungwa dzangu nemavhoisi andainzwa kuti buda udzvenga ukadai but mai ndaimona akumira ndoshaya kundotiza sei ndatsviramo ndadzoka ndabvisa bhutsu kuri kutonhora munhu ari kutonhora ndabvisa bhutsu dzakutondipisa jaketi ndabvisa saka iye akabva azviona bva asumuka ndobva aenda manje kunokudzani ainamatira munhu vanhu uyawo ichiri kumount pleasant yanga isati yakusstone ridge ndokubva asvika pane munhu yabva amudza kuti pane munhu andanaye munyowani soso munoza mirai vakoma munoziva ndiri kuda kuhauka kamwe kuda kuganga so ndokatoda kundipfeka kamwe kuda kungoganga so mukona chaita kola vaiganga vaitora foni vesa mburugwa ndokamwe yakatoda kungoita kungoganga so kuti ndingotaura kuti nyaya iyi yakareba indoiziva kaidi ichiri kure asati tombozva kune kwamai uku plus mwana asati asvika tongotaura ti party 1 party 2 to come again ndoona kuti munondiita sei comment section nokutaura ti party 1 guys handitovata party 1 party 2 tosangana pachikamu chinoteera kolanda kubasa vedwe kolanda kubasa nyaya yakareba iyi ndochokwadi chaicho nyaya isati yapera guys because imuti kuda kuziva zvinhu zvemaexperience emurodhi nekubvunza nekushandisa fona tikada kuti tigare pano mose mangwana muchanonoka kuenda kubasa ndochokwadi chiripo asi dai yanga iri friday saka ininika vakomanguka toda kuita so manitika we are ending the life pano taperera kuchechi tokontinya mangwana pati 2 mangwana handitika na7 tokontinya pati 2 na7 mangwana handitika kola chaanongoda chete tiringoda Vodacom handitika airtime Vodacom simendi musadaro aiwa kana guys aiwa kana aiwa tukamkomenzesha aiwa tuke henyu kuna ndauda basa mangwana video musafungire umwe munhu asikana anoshanda yesu ndokuti nyaya inakidze musaraini suspense ndasida kugonai ndokuti nyaya musare in suspense guys but truly speaking guys let's be honest iko zvinodza tove to 12 and ndizvo to 11 kola ndakubasa mangwana pati wana kuti nyaya iyi shwaka ndinomuka na4 pabasa ndofana kusvika na6 thank you apari munoda kufadza imi aiwa guys party 2 tomorrow inini mese muri kuziva tagumira panyaya chechi ende nyaya hamusati matakaunagirwa naye nyaya yachanakidza iyoyi hamusati manyatsonzwa imangonzwa uku kumasuro uku kwari kuenda ini tiri kuziva kwanzi 1 more hour tozokontinya mangwana guys mangwana tiri kunidha kuti dzimwe 3 good hours tiri pano anditika 3 good hours tiri pano vanzi ngatisvikei pana 11 dzite round figure haiwa Sandra vakoma vangu nyaya ina kupera guys ndikumbirawo airtime comment section Vodacom airtime please panamba yatichapa kola munokonsendera Vodacom airtime inini ili ndo pakola anditika because iyewo hanzi tomorrow let's continue yes thank you Roslyn thank you mangwana 7 o'clock chakachaya tokontinya handitika tichinda takadaro so Cynthia ndiyo ndakajera munin'ina wangu please send me Vodacom ndisendere kola ndo data rake rekuya panapa handitika Vodacom undisendere ndomusendera ndo yekuya panapa hanzi waiting for party 2 patient exactly nokuti yakakora nyaya ishi saka vakoma ndoda kuregedza kuti mundonorara airtime muchaona nchikukandira imangwana inini muchakukandira airtime yamangwana zvaiko zvinoda kuti muzorore mangwana muri kuenda kubasa na4 I know time dzamunotanga ndosaka ndadaro
hanzi airtime totumira tumira airtime kangontumira ndongomforwardira airtime yake anditika because munhu wedu panapa. And what I like about Kola, she's only a month pano ajoina. She has a month only, but akateererawo nyaya dzevamwe akati kuinga umwe vari kutoburitsawo vachihila rega ndinotaurawo ndihile and nematiranga ichitaka nemasekereka. She's one of us. You can actually see kuti she's now better even in her voice. Nezuro she was not like this. Ndikunyepa kwayo sisi. Nezuro she was not like this. Kusura Nezuro she was not like this. Yeah, ndingangoti imimi mandipa kushinga through counseling amamchindipa then nemwana wangu vanangu andazodza vandinawo kuno because they are with me every day. Vari kuona zvandiri saka vazopedzisira vati mama kana matsvaga rubatsiro sezvizvi because esi tiri vana kuti tikuudzei kuti mukuda rubatsiro mukude motanga kufunga kuti pane chii zvatadai but kutaura chokwadi you are not yourself. You need someone to talk to muhile because nyaya yemwana nezvese zvakazoitika zvandichakuudzai mangwana zvakandipinza muchipatara pakoma for 2 weeks. I know. Right. Saka guys, party 2 mangwana, make sure that you invite your friends as well, plus my lines. And you know that my lines munoda kumavurigwa imimi. Kuno matombo chivura my line kati ayo my lines ativuri. Saka my lines mangwana titanga exactly 7 o'clock sharp. Antika tova tatongotanga antika kuitira at least kuma 10 tinenge tatopedzawo kana tukuma 9 ameno tinenge tatopedzawo maline tavhura hani maona so that tisavharirawo mukana vamwe vanoda kuzoyawo neWednesday nyaya dzavo because kona vatovhurirana kwanda mukana ipapo it's effect hani maona. Saka Wednesday obviously tinge tichori nevamwe saka mangwana guys imwe for now chindai munorara vakoma regai kurelease murari imimi totaura mangwana rarai ndokusendera airtime changu yona yapinda mangwana. Alright pakanaka. Right, the guy to us resort hands till the mangwana ndakanganwa. Okay, no. And it till davanita yaventa inita nguwa kareba zvakadi yeningirikiri inonzi zvinoshamisa watu inita nguwa kareba because kunozomboita after iyo kunozoita dzimwe dzinobhuwa dzimwe dzivanhu vema DNA nichi dzinobhuwa idzi iyawe inonakidza tosinga inita nguwa yakareba zvakadi. Ita nguva yakareba zvakadi guys. Hanzi clash then just do your own program. Okay. No, thank you and that's a Brian. All right. Thank you and Brian. Let's go to the until 22:30. Thank you Simeli 12 p.m. to 2 p.m. my time. Inombomira tona chimunye 30 minutes chat. Let's do your own show. Okay guys, I'll just do my own show pano. Manendo wakati tu danongo so inda kwadi kwa this is a good life story too. People are learning. Anmona. Saka zvatenda zoti mangwana ka isi changu tanga mangwana nchatry kuconvince Kola tichange na 6. I'll convince Kola tichange na 6 o'clock antika 6 7 8 at least maybe kunana 9 uko anenge akupedzawo. Chatanga na 6 kunana 9 anenge akudiwo anenge akupedza. Hanzi ngoite mna nokwanda kwenda. Alright, no problem. So guys, morara zvakanaka anditika tobatsana mangwana tinenge tiri pano anditika mwe chisiviso yandoda kuudzai the IT Joburg SA hanzi diaries SA diaries IT anditika please vari kuda kuenda ve SA vese vari kuda kuenda ku IT iri kurongwa yepa diaries ku Joburg anditika kune WhatsApp group richacreatwa pindai mu WhatsApp group anditika richacreatwa re Haiti. Okay, all right. Haiti, Joburg, Pretoria, Jamestown, kupi dota mekuti sangane ivari kuno ku Rustenburg vari mutaunda ri mudhuze hende ku Haiti tenge tiriti ku Haiti ku Joza tichiluluka tiriko tichimwatize tichimwa makeke tichigocha tiriko. Saka guys this one is not to be missed guys. Hande ku Haiti anditi please bata igarema bata Lorraine Mukundu akuise ku WhatsApp group re Haiti karema bata Lorraine Mukundu Joburg Pretoria order vari kudhuze kwese tigari tapinda mugumunikikiru tigari tapinda mu group re Haiti so that tuone kuenda ku Haiti this year ku Joburg uko anditika guys from me to you I love you so much. God bless you.
tobatana aiwa bibiyana haiti tetiriko this time tida tomborefreshare this time tetiri madhari sandikurasa muswe igogo sandikurasa muswe bibiyana kuti haiti I can't wait kwaiti I can't wait ende tomuzaloni ndikati tikutoda kuma 6 hours 7 hours tiri muhaiti imomo anomaona tichirova jive tiriyo saka inenge chitifa I can't wait so varume zvakare haiti munodiwa munouya zvakare kwaiti munodiwa toda kutokuziyana brother George vana George muri mujobek umu handikana brother vedu vari mujobek please this is the time for us to meet and greet and know one another Haiti you are also mose muri kudiwa zvakare you are also welcome Haiti please pindai mu WhatsApp group tinosangana ku Haiti tenge chiriko ikoko koko ndoko munonyatso nyengana zvakanaka nendiriko handika nechikuonai so guys tobatsira mangwana ndika God bless.